kumira sezvamunoona kuti chose chandinotaura pamberi penyu mweya mutsvene chive chakachena, chive chakashambwa neropa renyu. Mangwanani ano mweya mutsvene makanaka, mangwanani ano Jesu munoshamisa, mangwanani ano itai sezvamunoda nekuti muri Mwari. Tinokutendai nekuti munoshamisa, tinokutendai nekuti munogona. Amen. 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 Tira kudzokera zvikari pamberi paMwari. Amen. Tichingotaura nyaya yerudo. Amen. Takumbira ruregerero kuna Mwari kuti kana takavatadzira pane zvatakatadza Mwari vatiregerere. Iye zvino tinoda kungoti Mwari tipei rudo. Rudo pakati pedu, wanzai rudo pakati pedu. Kana tisina rudo hatigoni kufadza Mwari. Kana tisina rudo hatigoni kutaura zvaMwari. Amen. Tinoda kungoti tikaverenga kuna John 13 verse 34 inoti, ndinokupai murayiro mutsva wokuti mude sezvandakakudai imi mudanani saizvozvo. Amen. Tinoda kungoti tiende pamberi paMwari titi Mwari tidzidzisei kuda mumwe sezvamunotiita. Amen. Kuti kana ndikakwanisa kuda mumwe ari parutivi rwangu ndinogona kumutakurira mutoro. Amen. Tigone kutakurirana mutoro kuburikidza nerudo. Mwari ngavatiwanise nyasha mangwanani ano tigone kuva nerudo. Rudo rekuti kamwe tikadanana mweya mutsvene vanofamba pakati pedu. Mwari vatipe mweya werudo wekuti kana tikadanana mweya mutsvene vanotaura mukereke ino. Amen. Ngatingoende pamberi paMwari tichikumbira rudo runobva kuna Mwari. Baba muzita nemuropa ramambo Jesu, ndinodzoka zvekare pamberi penyu mangwanani ano Jesu. Ndinongotaura nyasha dzenyu mangwanani ano mweya mutsvene. Baba vangu ndinokumbira rudo pakati pedu mangwanani ano Jehovha. Ndigonesei kuda mweya mutsvene vandinowadzana navo mweya mutsvene. Ndigonesei kuda mweya mutsvene kukuti nditogona kuita basa renyu mweya mutsvene. Zadzai upenyu hwangu nerudo rwenyu mangwanani ano Jesu. Zadzai matura angu nerudo mangwanani ano mweya mutsvene. Wanzai rudo rwenyu kuupenyu hwangu mangwanani ano mweya mutsvene, kuti ndigogona kugamuchira mangwanani ano mweya mutsvene, mugogona kuzadza zvenyu zvose mangwanani ano mweya mutsvene. Ndirarame murudo rwenyu mweya mutsvene. Ndipei rudo Jehovha rekugona mweya mutsvene kuita kuda vamwe mangwanani ano mweya mutsvene. Ndinokutendai mweya mutsvene mangwanani ano. Wanzai rudo pakati pedu mweya mutsvene. Wanzai kunzwirana kwedu mangwanani ano mweya mutsvene. Wanzai rudo mukereke ino mangwanani ano mweya mutsvene. Wanzai kuwadzana mangwanani ano mweya mutsvene. Rudo runofadza imi Jesu mangwanani ano. Rudo runotaura shoko renyu mangwanani ano Jesu. Rudo rwamakataura murimi mweya mutsvene kuti makatida mweya mutsvene. Tinofanira kuda sezvamunoita mweya mutsvene kuti tigogona kurarama sezvamunoda mweya mutsvene. Wanzai rudo mangwanani ano mukereke ino. Wanzai rudo kuvana vedu mangwanani ano Jesu. Wanzai rudo Jesu mukereke muno mweya mutsvene. Mumwe nemumwe mweya mutsvene ngawanziwe nyasha mangwanani ano. Wanyasha rerudo mweya mutsvene tigone kutakurirana mweya mutsvene, nekuti pakati pedu panenge paine rudo. Pakati pedu munenge muripo mweya mutsvene. Itai sezvamunoda mangwanani ano nekuti muri Mwari. Iyemi Jehovha wehondo, iyemi muridzi weupenyu. Tinokutendai nekuti munoshamisa, tinokutendai nekuti munogona. Muzita nemuropa ramambo Jesu, rabai muchinamatwa muchiongwa, rabai muchipiwa mbiri nekuti makafanira. Tinokutendai mutsvene mangwanani ano. Tinotenda simba renyu mangwanani ano. Muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. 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 Tinoda kungoti ngodzokera zvikari pamberi paMwari. Amen. Tinoda kungonamatira vana. Amen. Tinoda kungoenda pamberi paMwari titi Mwari, ndimi makatipa vana, ndimi makati regai vadiki vauye kwandiri. Taakuunza vana vedu mamuri. Tinoda kuti Mwari vaise wisdom muvana vedu, kuti patinotaura sevabereki vana vedu vateerere. Hatizvigone kana Mwari vasipo. Tinoda kungokumbirira vana vedu kuti pavanoenda kuchikoro kwavanoswera, vanoswera nevanhu vanotenda zvakasiyana siyana, asi nekuti Mwari vanenge vari pakati pavo vanovachengeta.
tira kungonamatira even nevana mametric, amen, vakatotanga vamwe vakatanga kunyora, amen, kuti Mwari vurai njere dzevana vedu vagone kurangarira zvavakadzidza kubva gore richitanga, varege kutorerwa zvavakadzidza kubva gore richitanga, varege kutorerwa zvamakavagadzirira, nekuti kana taakutora zvemetric totora kuti vaakutopedza kutoti vada kunofesa the other world, amen. Saka tida kungokumbirira vana vedu kuti Mwari, kubvira kune ari grade 1 kubvira kune asati azvarwa akatakurwa, Mwari ngawangowanza nyasha pamusoro pevana vedu, Mwari ngawangowanza kubwinya pamusoro pevana vedu, kuti patinotaura navo vana vasaone isu, vanzwe kutaura kwaMwari, amen. Ngatiende pamberi paMwari. Baba, muzita nemuropa ramambo Jesu, ndinodzosera vana vangu mangwanani ano pamberi penyu, Mweya Mutsvene. Ndinokupai vana vangu vamakandipa mukati meruoko rwenyu Jehovha. Ndinoti taurai pamusoro pevana vangu, Mweya Mutsvene. Taurai sezvamunoda pamusoro pawadzana munashe natinashe, Mweya Mutsvene naemi. Handigone kuvarera imi musipo, Mweya Mutsvene. Wanzai nyasha pamusoro pevana vamakadzipa mangwanani ano, Mweya Mutsvene. Wanzai kubwinya pamusoro pevana vamakadzipa, Mweya Mutsvene. Wanzai nyasha mangwanani ano, Mweya Mutsvene. Vasabirwe zvakanaka zvamakagadzira nemweya yakaipa mangwanani ano. Vasatorerwe korona yavo nemweya yakaipa mangwanani ano. Ngavachengetwe kwavanoswera, Mweya Mutsvene. Ngavachengetwe pavanenge vari, Mweya Mutsvene. Zita renyu ringoonekwa ringokudzwa pamusoro pevana vangu, Mweya Mutsvene. Ndinorambidza mweya wemadrugs pamusoro pevana vangu, ndinorambidza mweya wengochani pamusoro pevana vangu, ndinorambidza mweya wekuzvikudza pamusoro pevana vangu. Vaitei mudziyo yakakodzera, vaitei vana vanoteerera, vaitei vana vanotyairi muzita renyu, vaitei vana vanoteerera mumwe nemumwe, Mweya Mutsvene. Wanzai nyasha pamusoro pevana vangu Jesu, vaitei sezvamunoona, Mweya Mutsvene, kuti vagogona kumira pamberi penyu, kuti vagogona kushandira korona yenyu, kuti vagogona kumira panzvimbo. Mweya Mutsvene, ndinochemera vana vangu mangwanani ano, Mweya Mutsvene, ndinochemera vana vangu Jehovha. Itai sezvamunoda pamusoro pevana vangu, ngavachengetwe nemi Jesu, nekuti ndimi munochengeta Jehovha, ndimi munoita zvose zvamunoda, Mweya Mutsvene. Nyasha dzenyu nekuwadzana kweMweya Mutsvene ngazvigare pamusoro pavo, ngazviwanikwe pamusoro pavo. Nyasha dzenyu dzitambarare pamusoro pavo Jesu. Vasabirwe nyasha mangwanani ano, vasabirwe zvakanaka mangwanani ano. Vararame sezvamunoda, vararame sezvamunoda Jesu. Vararame muupano wenyu Jehovha, vararame sezvinoda shoko renyu Jesu. Vagogona kukunda mangwanani ano Jesu. Zita renyu ringoramba richionekwa, zita renyu ringoramba richikudzwa, nekuti muri Mwari uye munoramba muri Mwari. Muzita nemuropa ramambo Jesu, muzita nemuropa ramambo Jesu. Tinangodzokera zvikari pamberi paMwari tichinamata, amen. Tinangoti Mwari, ndidzidzisei kutaura pandinofanira kutaura, ndidzidzisei kunyarara pandinofanira kunyarara, amen. Ukaverenga kuna James 3 verse 10, ukatangira paverse 10, inoti muromo unorumbidza Mwari ndiwozve muromo unotuka. Tsime rinobuditsa chitubu chemvura inonaka chingabuditse here chitubu chemvura chinovava, amen. Mazambiringa, hanzi muzambiringa ungabereke maonde here, amen. Ndiri kuti kudii mangwanani ano, ndiri kuti angoti tiche Mwari, ndidzidzisei kutaura pandinofanira kutaura, ndidzidzisei kunyarara pandinofanira kunyarara. Zvichida munana yangu yanga yakusvika, but ndazowanika ndichitaura pana ndisingafaniri kutaura. Mwari vakatora minana yavo
zvichida ndaona zvandandisingafanire kuona, nzeve dzangu dzanzwa zvananga ndisingafanire kunzwa, ndazotadza kusvika kwandandifanira kusvika nekuda kwemuromo wangu, ndazotadza kusvika kwandachida kusvika nekuda kwenzeve dzangu. Ndangoti ngoenda pamberi pamwari nditi Mwari, itai muromo wangu marimba enyu, nekuti zvanzi muromo unorumbidza Jehovha ndiwozve muromo unotuka. Saka panguva yandienda kuda kutaura zvisizvo, Mwari ngavangowanza nyasha kwandiri kuti ndinzwe kuti aiwa izvo hazvisi zvaMwari. Mwari ngavangowanza nyasha kwandiri nditi shoko iri haripe kuna Mwari. Pamwe pacho ndinoona kuti patinoda kunyanya kutaura ndo patinenge taakuda kusvika. Satani anoda kutitorera chatakabata, asi mangwanani ano ngatingonamatira muromo kuti Mwari ndidzidzisei kutaura pandinofanira kutaura. Amen. Baba muzita nemuropa ramambo Jesu, ndinodzoka zvekare pamberi penyu Jesu mangwanani ano ndichitaura kuti Mwari amutsvene, itai muromo wangu marimba enyu Jehovha, itai muromo wangu ugone kutaura pandinofanira kutaura mangwanani ano Jesu. Ndirege kutorerwa zvandakabata nekuda kwemuromo wangu Mweya Mutsvene, ndirege kutorerwa maropafadzo angu Mweya Mutsvene nekuda kwemuromo wangu Mweya Mutsvene, asi handigone kunyarara kana imi musipo Mweya Mutsvene. Ndiwanzei nyasha mangwanani ano Mweya Mutsvene kuti pandinonzwa kunge ndaakutaura zvisizvo Mweya Mutsvene, ndinzverei mangwanani ano Mweya Mutsvene, ndishanyirei mangwanani ano Mweya Mutsvene, ndigone kutaura zvinoda shoko renyu mangwanani ano, ndigone kunzwa zvinoda imi mangwanani ano Jesu. Nzeve dzangu dzirege kunzwa zvisizvo mangwanani ano, nzeve dzangu dzirege kuremerwa nekunzwa zvisizvo Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ndiwanirei nyasha mangwanani ano, ndiwanirei nyasha Jehovha, nyasha dzekukunda mangwanani ano, nyasha dzekusimuka mangwanani ano, kuti pandinofanira kusimudzwa Mweya Mutsvene ndisimudzei ndiende kwamunoda Mweya Mutsvene, pandinofanira kunyarara Mweya Mutsvene ndinyararidzei ndiende kwamunoda Mweya Mutsvene. Taurai kuupenyu hwangu Mweya Mutsvene, taurai zvakanaka kuupenyu hwangu Mweya Mutsvene, ndiratidzei zvakanaka Mweya Mutsvene, vurai masuo ezvakanaka Mweya Mutsvene, vurai maziso angu aone zvakanaka Mweya Mutsvene, vurai maziso angu mangwanani anochangamire aone zvakanaka, nzeve dzangu dzinzwe zvakanaka Mweya Mutsvene, muromo wangu unzwe zvakanaka, utaure zvakanaka Mweya Mutsvene. Ndirege kutorerwa minana yangu mangwanani ano Jesu, ndirege kutorerwa zvisizvo zvangu mangwanani ano Jesu. Taurai sezvamunoda kumuromo wangu, ndidzidzisei zvamunoda murimi Jesu, muzita nemuropa ramambo Jesu. Tinokutendai Mweya Mutsvene, tinoda kungodzokera zvekare pamberi paMwari tichinamatira growth yechechi, tichinamatira mafinance echechi. Tinoda kuti patiri kuenda pamberi paMwari, patiri kunamatira growth yechechi, takapiwa chechi naMwari yekuti tiuye tinamate, tiuye titure mitoro yedu mukati mechechi. Asi mangwanani ano patiri kuenda pamberi paMwari chiti Mwari tiunzirei vakomana nevasikana vanoita basa renyu. Tinoda kuti Mwari vasarudze vanhu vavanoda kuuya kuzoshumira mukati meimba ino. Amen. Mwari vanzvere mwoyo yevachauya kuzoita basa raMwari. Tinoda kuti Mwari vatipe vanhu vanogara mumasizeni. Amen. Hanzi kune mwaka wekudyara, kune mwaka wekukohwa, kune mwaka wekurima. Ndirege kubva mumwaka nekuti mvura haina kunaya. Tinoda kuti Mwari vatipe vanhu vanogara mumwaka tichimirira kukohwa. Tinoda kuti Mwari vatiunzire vanhu vanonzwa kutaura kwavo tichimirira kukohwa, nekuti hatingatange takohwa tisati tadyara. Asi Mwari mangwanani ano ngavatitsvagire ivo vanhu. Shoko raMwari rinotaura zvakanaka. Ndinofarira nyaya yaHana.
Hana anonzi akanga asina mwana kwemakore akawanda. Asi ane paakaenda kunonamata. Amen. Panzi paakaenda kutembera. Hana akati Mwari mukanzwira muranda wenyu tsitsi. Mukandipa mwana. Hanzi mukomana. Ndiri kuti kudii? Hana aitoziva mwana waanoda. Mangwanani ano Mwari vari kutoziva vanhu vavanoda kuunza mukereke. Chakungoda kuti tingoti Mwari pane vamakagadzira ivavo. Tipei vanhu vanogarira mwaka. Tipei vanhu vanorindira mwaka. Tipei vanhu vanomira munguva. Amen. Vanoti zvichirema zvichirwadza ndinorambira ipapo. Zvichioma zvichirema ndinorambira ipapo Mweya Mutsvene. Zvichirwadza Jesu handikusiyei. Mvura isati yanaya asi ichanaya. Mvura isati yanaya inonaya Mweya Mutsvene. Mwari ngavaunze vakomana nevasikana vanomirira basa ravo, vanomirira zita ravo, kuti Mwari kana kunamata kuchiurayisa Jesu ndinofira parotipoti tichinamata. Mwari kunamata kana kuchiurayisa mangwanani ano ndimi makatiisa pano chitiunzai tigare mumwaka. Saka kuti sinamatire kereke mafinance echechi. Mwari vaunze vanhu vanomira nebasa raMwari. Mangwanani ano ngatiendei pamberi paMwari. Baba muzita nemuropa raMambo Jesu. Ndinodzoka pamberi penyu Jesu mangwanani ano. Ndinouya nechechi yeRudapoti mangwanani ano Jehovha. Chechi yamakada mangwanani ano Jesu. Chechi yamakasarudza murimi Jehovha. Chechi yamakaisa pamoyo. Chechi yamakaona chiono mangwanani ano changamire. Tiri kunamatira chechi ino Jehovha. Ngaizare nevanhu vanoda Mwari mangwanani ano. Sadzai kereke yenyu mangwanani ano Jesu. Nevanhu vanodokwairira zita renyu Jesu. Nevanhu vanonzwa kutaura kwenyu Jesu. Taurai pakati pevanhu vamuchaudza mangwanani ano. Taurai pane vanhu vamuchashanyira Jesu. Kuti kana maakushanya Mweya Mutsvene vari kuuya kukereke kuzogarira mwaka. Vari kuuya kuzotsvaka nyasha. Vari kuuya kuzotaura izwi renyu Mweya Mutsvene. Muchataura kune mumwe nemumwe mangwanani ano. Wamuchaunza pakereke ino Mweya Mutsvene. Kereke ino imuridzirai vasikana nevakomana vanomiririra zita renyu Jesu mangwanani ano. Tigone kumiririra zita renyu Mutsvene mangwanani ano. Ndinokutendai Jesu mangwanani ano kuti mutaure pasina Jesu. Munazvo zvamakatiunganidzira pano mangwanani ano. Unzai vanhu vanomira nebasa renyu Jesu. Kereke ino Mweya Mutsvene ngaiwanirwe nyasha nemi mangwanani ano. Ngaiwanirwe kubwinya nemi mangwanani ano. Zita nemuropa raMambo Jesu. Mazvita mangwanani ano Jesu. Mazvita mangwanani ano Jesu. Tinangoti ngodzokera pamberi paMwari. Tinamatire mufundisi naamai. Shoko raMwari rinoti ndichakupai vafudzi vanobva pakati pemwoyo wangu. Amen. Takapiwa mufundisi naamai panzvimbo ino vakabva kuna Mwari. Tinangoti tiMwari rambai muchivasakurira munda. Rambai muchivatakura muende navo kwose kwamunoda. Vavaiyambudze. Nyangwe panouya Red Sea, Mwari ngavavayambudze. Panouya mafungu, Mwari ngavangovayambudza. Panouya zvinoremera moyo, Mwari ngavangovanzwira ngoni. Tinamatire mufundisi naamai nevana vavo. Panodzingwa madhimoni pano, ngaasabate vana vavo. Panodzingwa mweya yetsvina pano, ngaisaende kumba kwamufundisi. Amen. Mwari ngavachengete vana kuzvikoro. Mwari ngavachengete pavanofamba nengoro dzemoto. Mwari ngavangoisa murazvi yemoto pamberi, ngavavakomberedze. Nyasha dzavo dzingoramba dziri pamusoro pavo, kuti pavanozoya vachimira pamberi pano Mwari vanenge vakadurura zvitsva zuva nezuva zvekupodza mwoyo yedu. Ngatiende pamberi paMwari namufundisi. Baba muzita nemuropa raMambo Jesu, tinodzorera mufundisi naamai chiriji mukati meruoko rwenyu. Mufundisi chiriji wamakada, timi makavaisa panzvimbo ino Mweya Mutsvene.
ndakungotaura chengetedzo inobva kwamuri mweya mutsvene. Vachengetedzei ivo nemhuri yavo mweya mutsvene. Varwirei Jehovha mangwanani ano mweya mutsvene. Vatakurirei mitoro inovaremera mangwanani ano Jesu. Vaitei mirazvu yemoto pavanomira pamberi penyu, pavanodudzira shoko mangwanani ano Jesu. Vataure sezvamunoda murimi Jesu. Makavachengeta muuvako hwenyu mweya mutsvene. Makavakomberedza nemoto mweya mutsvene, kuti mafungu paanouya Jesu avaone mweya mutsvene. Anoona moto wenyu Jesu. Mhepo padzinopfupfuta mweya mutsvene aivaone mweya mutsvene. Inoona simba renyu mangwanani ano. Tichengetere iwo mufudzi wepanzvimbo, tichengetere iwo mufudzi wamakanda. Ngachengetwe nenyasha dzenyu, ngarwirwe mweya mutsvene, ngatakurirwe mitoro nemi Jehovha. Vaitei murazvu yemoto mweya mutsvene, vanzwe kutaura kwenyu mweya mutsvene, varambe vachinzwa kutaura kwenyu mweya mutsvene, kuti pavanotaura kukereke tinoporeswa. Nyasha dzenyu nekuti shoko renyu rinoti makati pavafudzi vamakanda murimi mangwanani ano. Muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Tirangonamatira sevhisi yanhasi. Patiri kunamatira sevhisi yanhasi, ngatingonamatirawo makempi, maprogramu ese asara. Amen. Kuti gore ripere, tingoti Mwari, pachaendwa kukempi nana baba, endai navo. Pachaendwa kukempi nemadzimai, endai navo. Pachaitwa revival yekupera kwegore, ivai nesu. Pachaitwa appreciation, ivaiwo muri pakati pedu. Sevhisi yanhasi tinzwe kutaura kwaMwari, kuti regai kutipfuura mangwanani ano. Kana motaura, tauraiwo neupenyu hwangu. Kana moshumira, shumiraiwo kuvana vangu. Kana motaura, tauraiwo zvandavinga mangwanani ano. Handina kuuya kuzoona munhu, ndauya kuzoona mweya mutsvene. Ngavachitaura sezvavanoda. Sevhisi ino Mwari ngavaichinje, vaite murazvu yemoto, vaise moto. Tira kungotaura moto waMwari mangwanani ano, kuti pachamira president worship ngapabvire moto. Munhu waMwari paachamira ngapatungidzwe moto. Moto ungoramba uchibvira. Hanzi namufundisi vakatungidza moto, iwoyo ngaurambe uchibvira kusvika gore ropera. Moto iwoyo ngauporese vauya vakaremerwa, kune vauya vasina tariro, vauya kuzoiwana mangwanani ano Jesu. Musevhisi ino Mwari tiwanire iwo nyasha. Ngatingoendai pamberi paMwari. Baba, muzita nemuropa ramambo Jesu, tinotsoka zvekare pamberi penyu. Tinouya nesevhisi yanhasi mangwanani ano Jesu. Tinodzorera sevhisi yamatsipa mangwanani ano Jehovha. Tinoisa mukati meruoko rwenyu mangwanani ano, kuti pachamira vachaimba mangwanani ano Jesu. Vaimbe zvinoburutsa mweya wenyu mangwanani ano Jesu. Vaimbe zvinotaura sezvamunoda mangwanani ano Jesu, kuti vauye vakaremerwa mangwanani ano Jesu. Vaturwe mitoro nemichangamire, vauye vasina tariro mangwanani ano, vawane tariro mangwanani ano Jehovha. Sevhisi ino ngaibvire moto mangwanani ano. Sevhisi ino ngaitaure sezvamunoda murimi Jesu. Itai sezvamunoda mangwanani ano Jesu. Pachamira munhu waMwari mangwanani ano, ivai muinaye Jesu mweya mutsvene. Pachataura mweya mutsvene, ngataure kuupenyu hwangu, ngataure kumba kwangu, ngataure kuzvose zvangu mangwanani ano Jesu. Itai sezvamunoda, itai kereke ino sezvamunoda. Sevhisi ino nyasha dzenyu dzirambe dziri pamusoro pedu. Muzita nemuropa ramambo Jesu tinoramba tichidzosera mbiri kwamuri, nekuti makafanira nerumbidzo mangwanani ano. Tinoramba tichidzosera mbiri kwamuri, makafanira nekuongwa mutsvene. Mazvita mangwanani ano, itai sezvamunoda. Taurai kuvanhu venyu mangwanani ano, nyasha dzenyu dziwanzwe pamusoro pedu. Muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Ndinodzosera nguva yese kupraise and worship. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Just wave. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We love one another and praise the Lord. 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 We greet one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. Hallelujah. Toimba Hosanna, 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 oh toimba Hosanna, toimba Hosanna, toimba Hosanna, toimba Hosanna, oh toimba Hosanna, toimba Hosanna, toimba Hosanna, toimba Hosanna, Yesu toimba Hosanna, toimba Hosanna, toimba Hosanna, oh toimba Hosanna, toimba Hosanna, toimba Hosanna. Rizamururu kuna Yesu. Oh toimba Hosanna, toimba Hosanna, yeah. Yesu toimba Hosanna, toimba Hosanna, yeah. Oh maoko eduaya, onomumbira, yeah. Oh maoko eduaya, onomumbira, yeah. Oh makubo eduaya, onomumbira, yeah. Oh makubo eduaya, onomutambira, yeah. Hallelujah, Jesus. Oh muramo wangu yu unomuimbira, yeah. Oh muramo wangu yu unomuimbira, yeah. Makana ka Jesu, makana ka Jesu, yeah. Oh makana ka Jesu, makana ka Jesu, makana ka Jesu. Hallelujah. Us, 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 us. Wawoko kuna Yesu, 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 wawoko cheti, wawoko, wawoko cheti, wawoko. Us, harus, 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 harus. Oh makana ka Yesu, makana ka Yesu, makana ka. Oh makana ka Yesu, makana ka Yesu. Hallelujah. Jesus. Washu Yesu.
Watininge sabi haban ni bigelaba fowe so tlangana ekan ngitiwa suje suye suje su imela so tlangana kalile ngitiwa suje suye suje su imela so tlangana kalile ito onyakas anizwa so uwatininge sabi hamanige ni bigelaba iti so tlangana ekari uwatininge sabi hamanige ani bigelaba iti so tlangana ekari onyakas so Put your hands together for Jesus. Put your hands together for Jesus, somebody. Vangeri tinori bariza jete. Vangeri tinori bariza jete. Iro vangeri tinori bariza jete. Vangeri tinori bariza jete. Vangeri tinori bariza jete. Vangeri tori bariza jete. Iro vangeri tori bariza jete. Vangeri tori bariza jete. Itai mururu ne muritu. Mongo. Everybody, yo, hands again. Ada mama muriko yere. Iro fangeri tori barita shete. Kudeva no yeba tori barita shete. Fangeri tori barita jete. Iro fangeri rababa. Fangeri rababa. Fangeri raise. Fangeri rino ponesa. Adetioni.
Everybody. How is it good? Jabba kuna Yesu. Iwe Satani. Dinouya kwa uri nemundondo uwe soko rajeso aunaziba nemagumono nemasikano vakatingwa neropa rajeso iwe Satani aunaziba nemagumono vakatingwa neropa rajeso vivo Jesu vivo Jesu vivo Jesu vivo Jesu adetuo Jabba Dieu. Allez toi. Iwe Satani. Dinouya kwa uri nemundondo wesoko rajeso aunaziba nemagumono vakatingwa neropa rajeso vivo Jesu vivo Jesu vivo Jesu viva Jesu viva Jesu. Andikendenge kutiguna Satani. Andikendenge kutiguna Satani. Jesu di mamoga. Jesu anotonga kwese. Jesu di mamoga. Jesu di mamoga. Adeto. Sanyepe, ajibo musoko. Sanyepe, ajibo musoko. What do I say? Sanyepe, ajibo musoko. Sanyepe, ajibo musoko. Awe vakati uchapa uri urope, deshekunyepa. Itiguti, sanyepe, ajibo musoko. Chigo japa so. Jose chamu nevange. Jose chamu nevange. Jose chamu nevange. Jose chamu nevange. Iwe chamu ine chamu. Jose chamu nevange. Jose chamu nevange. Jose chamu nevange. Jose chamu nevange. Tugola maokotu. Everybody touch it. Vangeri. Everybody touch it. Ino vangeri no poresa. Hey, everybody touch it. Kana Jesu aripo. Jinuso seja kanaka. Kana Jesu aripo. Jinuso seja kanaka.
Maripo, Sidusa Naka, Kana Jesu, Maripo, Sidusa Naka, Sidusa Naka, Sidusa Naka, Sidusa Naka, Sidusa Yes.
Father, we bless your holy name. We give you all the honor, Jesus. You are worthy of all the praises. Worthy is your holy name, Jesus. We honor you this morning as we worship you, Jehovah. Take all the glory this morning. You are worthy, my Father. You are worthy of all the praises. Glory be to your holy name. We worship you, Jesus. Baba makatende katino kutendai. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We bless your name, Almighty God. Bowing before your throne. We glorify your holy name. We glorify your holy name. You are the King of kings. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We bless your name, Almighty God. Bowing before your throne. We glorify your holy name. You are the King of kings. We glorify your holy name. Father, we bless your name. Father, we bless your name. Mighty God, we bow before you. Father, we bless your name. Father, we bless your name. Mighty God, we bow before you. Father, we bless your name. Father, we bless your name. Mighty God, we bow before you. We glorify your name.
your name. Mighty God, we bow before. Father, we bless your name. Father, we bless your name. Mighty God, we bow before. We glorify. We give all the glory, Jesus. You are the King of Kings. There is no one like you, Jesus. We give all the glory this morning. We bless your holy name. We worship you, Jesus. Akunaga itasemi wangu. Imi mambo wa mati mambo. Na ishe wa mati ishe. Makatangira kuwa kuwepo. Jesus itajishe hapo. Imi ishe wa mati ishe. Makaba uri. Mamanana tunakuonga. Mambo wa mati mambo. Iye mukatirisu wenyatenu. Mutakuri wa moswa. Kunyangwe netisiri take. Mangonana anokare mekezwe. Wakakara pachikaru. Anochonga nekururama. Uya ukuru wanyu Jehova. Wakawisira walengi pasi. Gawaparaswa. Walor wane basora nyuka waparaswa. Walor wane basora nyuka seherukare. Mangonana anochinokuonga. Rachitai ukuru wenyu pachipo ino.
Mwari muri mambo wemazima hambo. Imi munoti muri Jehova wenyama yose. Chishinga kukonai. There is nothing which is too hard for you, my God. We worship you, Jesus. Makanaka changane. Mambo wemazima hambo. Chora ikukutsko mangwana nano. Vano shai wasimba. Asime amupere kwimari. Makanaka mangwana nano. As we bless your holy name and we give you all the glory. You are worthy, Jesus. You are worthy. You are worthy of all the praises and all the glory. You deserve the honor. He is worthy. Jesus, we glorify. Ah, Jehovah Maganaka. Mambo mambo. Chinokuremekeza imsharuka. Munochongane kururama. Makakara pachikaro chenyasha. Chinoerera nyasha. Manganana simutiwai. We worship you, Jesus. Tiri pamwe ya mwechete oyo. Ndasumuka nguo yangu isati yasika. Ndasimuka nguo yangu isati yasika. Nokuti pawango imba pokuti amakawe. Ndava ndafunga nezwe of faith of action. Tinema heroes, nema heroine. Akaita mukurumbira. Koreni no tiri kufamba tose. Tine theme Matthew 17. Chapter 28 verse 22, 21. Ili kutaura kuti your action mabasa ako ngaini ewe aine biema fruits. Saka pawangu imba kuti amakawe ndikataiwa ndinozoshaya chokuzomira. Ndinoda kuti wangu tokoroda zvakare. Tingowarangarira iwa wana David. Tingowarangarira iwa wana Moses. Tingowarangarira iwa wana Naeya wakaita the bridge woman. Paakangonobata mpendero nokuti anga aine kutenda. Isusu toda kuti titi iro rigore rino iri theme yakaparurwa muna January. Iwe pane chii chawaita chainoita kuti ukwanise kuzoti ini ndakaita izvi. Tinana Jairus jiri wakaita zvinhu zvinorowa. Tinana Matthew Rusike wakaita zvinhu zvinorowa. Tinongonzwana Moses paakapatsanura gungwa nokuti iye aiva nokutenda. Saka ndoda kuti mai makanda zvakare ingoitai betsu kasongo ikakaka. Tosimudza zitare Ishewe Sishe. Tosimudza zitare Ishewe Tosimudza
Jesu ameni. Hallelujah. Muzita ra Jesu ameni. Aiwa present worship munoimba munogona. Kara yenyu pasi. Tinotenda zvikuru. Waomberei maoko. Wachisiya papo jamu. Mufaro wangu kuwa pano. Ini ndiri nyama inotaura yega. Samson. Mufundisi muchiri kuyoga here gore iri pacrip iye ndakakuratidzai kuti vana ndakavadzidzisa. One wacho ipapa paholiday akapera apa akatengera amai wake helicopter. Kana muchida kuona onai mai Zhakata vanokutumirai kacrip kacho. Mufundisi chakutumirai amai wake iko zvinoizvo wakaita crippled. Akaunza pavillage yandakadzidzisa pabwanya. Musi uye waibuditsa mapicture makandiona ndakatakura radio. Mune chamakaona imi mapicture akafuraitwa musatambe nawaya. Mwana wacho anga atoripo. Ndakati inini chokwadi pandakatumirwa iyo nai Mwarimi zvinhu zvataita kuchechi kwakwanzi ngakuye mapicture. Wamwe wanofunga ndotaura kunyeba ndichatumira mufundisi. Asi wanoda kutaura namai Zhakata wakufuraitirei. Mwana yenda ndakamudzidzisa akauya nehelicopter maruzeva kwedu kwa Mutokoko. Helicopter. Saka musatambe na mufundisi pawanotaura kuti rimwe remazuva ndine vazukuru vangu vandiri kubhenga nawawo. Ndinoda kuti wani wacho atenge helicopter. Chidiki cheche ndoda kuti chitenge helicopter. Because chine nyasha chadzakapiwa. Iko zvinovari kuti nai sekuru ngatibvei pano patiri apa. Tinotenga imba ine swimming pool. Saka mufundisi unamatai nezvazvo. Nokutenda. Regai tisvike tifambire zvandafambira apo kwakurungosakura. Regai tisvike panguva inei yatinokwazisa baba wedu wakauya panzvimbo nenguva yakafanira. Baba naamai mose munobvumirana neni kuti vane chokuita muupenyu mako. Chandakaziva mufundisi pane vamwe vafundisi wese wandakamboita havakuzvidze. Akunyeba chaiko havazvidze. Ipapo ndinobhecha havakuzvidze. Vanokutora zvauri izvozvo. Ndo the strength yavanayo. Vane rudo rwakaperera. Isusu vana sekuru Zhakata vakangonditi sekuru muri kupi? Ndiri pakati. Ndakutomhanya handina pakuti ndakabatikana ndakaita sei vanozviziva. Pavanongonditi muri kupi? Ndakutomhanya ndamira panzvimbo. Pamwe mukazoona uchitaura unofunga kuti vari kukunyeberai vanotaura chokwadi. Ndinomira pese patinenge tichida kuti tiitwe. Saka amai nababa I salute you. Mwari ngawakuwedzerei makore. Tinotenda. Ngatikwazisei iye watiunza pano. Iye simbi inodya simbi. Aita kuti uye. Achiri kuita kuti vana sekuru Zhakata wange vachida izvi. Inyasha idzodzo. Hatisi nyasha here. Ndinokuchallenjai mese hapana anotambira nafanikeseni. I challenge you. Kumboti kati fara nditi takagadzirira kuti shoko riite sei rimwe richiuya. Ngatikwazise iyeye aikwanisa kuti tiuye muzita raJesu Kristu ameni. Ngatigare hedu pasi. Ngatitore zvidzvipo zvedu. Sekuru Zhakata vanombotaura nyambo ka. Ndo basa racho because kana uri teacher ka unofanira kumbotsvaga zvinhu zvokuti vana vaite sei vari. Wafara ungotenga ngoti aiwa. Unombotanga kumboadzisa. Regai tisvike pakukwazisana. Regai titange neSunday school. Sunday school muriko here uko? Muzita raJesu Kristu amen. Sunday school muriko here? Tinokukwazisai vana. Tinoda kuti muende mumaclasses wenyu. Thank you so much. Tozokwazisa zvakare mateens. Mateens ndibosumuka itoni. Itai kwanya mateens. Ndimi chechi yamangwana imimi.
Tinokwazisa muzita raJesu Kristu. Ameni. Tozoenda zvakare kumayouth. Mayouth muriko here uko? Imbosumukai tione nhasi sekuru vari kusumudzai. Yes, ndiyo chechi yedu iyoyo inoteerana neavo. Tinokwazisa muzita raJesu Kristu. Ameni. Tozosumudza zvakare boka rakasarudzwa, boka rinobhilonga kwatiri, wana baba nana amai. Sumukai tione wana baba na amai. Nhasi ndiri headmaster ndokusumudzai nhasi. Sumukai. Aiwa mambo stretcher. Tinokwazisa muzita raJesu Kristu. Ameni. Tozokwazisa zvakare mamwe mapoka ese andisina kudoma, because kuadoma kunoita mwe kunoratidza kunge segregation, but ndikukukwazisa muzita raJesu Kristu. Ameni. Tozokwazisa zvakare those who are online, tinokukwazisa muzita raJesu Kristu. Ameni. Aiwa munotiitira zvakanaka imi muri ikoko kwamuri ikoko, inzwai kudziirwa. Aiwa tiri pano live pa Apostolic Faith Mission of South Africa Rootport Prayer Center. We welcome you. Tinokutendai. Ndisikakangane zvakare President Worship. Aiwa munogona. I salute you. Thank you so much. Right. Andinonoke. Ndogona kutaura Suarez. Tine item imwe chete. Testimony. Kubva kuna Mai Makuyana waripo here? Kana muripo sumukai zvenyu. Mai Makuyana. Zvakanaka. Zvanyanya zvevamwe zvishoma zvangu zvanyanya, zvevamwe zvishoma zvangu zvanyanya, zvevamwe zvishoma. Amen. Ndokwazisa mese muzita raJesu. Amen. Ndoda kukwazisa baba namai vangu muzita raJesu. Amen. Ndiripo baba namai. Amen. Ndinokudai baba namai. Amen. Regai ndimbe kuti zvangu zvanyanya. Vadikani, matambudziko angu anyanya. Ndichizvitaura zvinezvi zvangu zvanyanya. Zvimwe zvekumashure handichazvitauri hangu. Ndochitaura zviri kupisa zvachona. Ndakasangana nedambudziko amavadikani. Kufa kunongouya usingafungidziri, ende unongofa. Ndikadai ndakatarisa mudenga kudai, asi kuti nenyasha dzaMwari ndakapona. Tinogara tiri 3 muimba yatogara. Mukomana 1, madzimai 2. Saka getsi rakaenda muraini redu dai. Raenda getsi, inikati nganimbonotsvaga musuva nekapeti kune mwana wasisi vangu. Ndobva ndasiya mukadzi umwe atogara naye nemukomana uyu vari mumba. Vakatsvaga mbaura kwakuvesa mbaura mumba. Ini pandodzoka uku ndakawana hangu vatopedza kubika. Mai vaya vakatodziya mbaura yavo. Ndikati musazokangamwa kuti kudzima mbaura kana mapedza zvamuita, because mbaura inouraya. Ndibva ndati ngandipinde mushawa ndigeze ndione kuzorora semunhu anga atoguta ake. Kati ndione kuzorora, ndinamati ndizorore. Ndobva ndapedza kugeza ndikati ngandichivata ndapinde magumbezi. Saka ndisati ndavata ndabatwa nehope, ndotanga ndamboverenga. Pane zvimanovhel zvandomboverenga ndichitsvaga hope. Ndakatanga kuzwa kupera mweya. Ndikati chii chiri kumboitika munomba nhasi? Chii chiri kumboitika? Ngandimbonamata. Ndobva ndanamata. Ndobva chii chiri kumboitika nhasi? Katika mukomana uyu ari mumba umu ari kutonditambudzikawo, ari kutochidivikawo. Ava mai ava vandasiya vakadziya mbaura vari kutonetsekawo varimo. Chii chiri kumboitika nhasi?
mweya wangu uri kungopera, ndikati dai ine dress randapfeka nhasi ngandiribvise, ndobva ndarikumura, mweya wangu uri kungobuda. Chichamboitika, mapinda zvidhoma kai munomba. Ndozwa mai vaya vochindidaidzira kuti Maisheli, uyai mundinunurewo. Mukomana uya atobuda, atovhura dho abuda. Aenda panze, atonowira pamukuku uri padhuze pedu, pajarata pedu patogara, ndo pakatonowira padho pao. Ndiye akatozoita Mwari. Inewo pedza asina kutombobata. Mai vaya vari kungondidaidzira, ndikati ngandiedze kumuka ndione kuti ndinoyamura mungani wangu kuti chii chaari kundidaidzira. Pandomuka kudai ndochiti gbadagba pambedha, ndoti handisina simba, asi but ndakafuka gumbezi ndaizwa kuti simba ririmo, ndinaro simba. Pandakamuka kudai kuti ndichiburutsa gumbo pambedha kudai, handisina simba, ndatoramba nangodai vakatozvitaura, vakati kwai ziso ranga rakangobuda, rakangoti tobo kudai. Ini kuti handichatobonzwisisa, handitozivi kuti ndakabva sei ipapo, handitombosivi. Kwakutotakurwa kuenda kuhospital, ndakafa vadikani. Hei, handigoni nokuzvitaura kuti Mwari vanondida, handitozivi kuti Mwari vanondida zvakadini. Ndakatoseza kuti mufundisi wangu handina kuvaudza, namai handina kuvaudza, kutaura chokwadi pamberi pamwe. Ndakati ndoramba ndiri munhu wematambudziko here, ndoramba ndakangoudza mufundisi kuti ndasangana nedambudziko rakati, regai ndimbovazorodzawo. Ungaramba uchingova munhu wematambudziko every day. Katika Mwari vaida kuona kuti ndakagwinya here pakunamata. Miedzo inouya asi inokunda, tinoikunda Mwari. Ngatigwinyisirei kunamata Mwari. Ndingadai ndakatofa, nditori mumochari izvezvi ndakatarisa mudenga. Asi Mwari wakandinunura, ndinotenda kwemene. Ndakatanga kuti vana vangu, saka ndatosiya vana vangu. Mwari vaizombodini nhamo inodai muno munyika, vaizodini vana vangu, asi Mwari vakandiponesa. Amen. Handina hangu mazhinji. Aiwa, tinotenda. Zvavari kutaura izvi, regai ndikupei testimony zvakare. Takarasa mumwe ticha, arara achidziambaura. Takatonomuviga pamakore edu atakanga tichiticha. Saka mbaura dzamuri kudzidziya, musafunga kuti zvinouya zvichitaura pano zvine bearing mulife medu. Mbaura inouraya. Tinotenda kuti Mwari wakavarwira wakapona. Panguva ino iyi, do we have any visitors? Those who have come for the first time? Watishanyirawo. Do we have such people? Oh yes. Makadaro imimi, sumukai, muuye kuno, tizokukwazisai the roadport way. Vaenzi vedu vauya nhasi. Pavari kuuya ngati vaomberere maoko. Titambire mauya, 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 titambire mauya, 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 tilofata mauya. Tinotenda. Do we all understand Shona? Mese munotaura yakuluma. Munotaura? Because nandi kukuluma. Aiwa zvakanaka. Tinofara kuti mauya pano pa Roadport Prayer Center. Tinokwazisa muzita raJesu Kristu. Amen. Aiwa imimi mauitwa zvakanaka. Nokuti mauya muimba yaMwari. Naizvozvo ini nofunga maona ndichijaivha apa. Mukasimba muchiuya futi muchagara muchindoona tichijaivha dzokai zvakare. Ini ndodzi Sekuru Shakata. Tine mudzimai mumwe chete nevana 2 nevazukuru 2.
ndoda kuti imi mutitaurire kuti ndimi ani. Makaroorwa here? Hamusati maroorwa here? Nokuti panapa tine vari kusecha. Tinobva tatongokubatanidzai. Uyezve titaurire kuti makatinzwa nani. Handiti kana muchiroora munoti makatinzwa nani, munochaja izvo zvandiri. Munoti makatinzwa nani. Isusuwo kuti makatinzwa nani kuti tiri pano. Tine maplatforms ariko, Facebook, TikTok. Munongotitaura kuti takazvinzwa. Kana kuti makapfuura nepano muchiona poster. Munongotitaura zvimwe chitezvo. Saka ndoda kuti muti-introduce panapa ini ndinopinda pa-Roadport Prayer Center pababa naamai wanga. Baba namai Jerichi. Saka ndoda kuti muti-introduce in that manner. Thank you. Rugare chechi ya Mwari. Eni ndinoitwa Mailiano. Ndakaroorwa, ndinogara naBaliano, ndinobva kuSoweto Midlands Zone 7. Ndaunzwa pano naMai Akim naBaba Akim ndo vakandiudza about AFM yepana. Amen. Nofara kupasai musevitara Jesu, hallelujah. Ndinoitwa Mai Carlos, ndogara naTete Mai Mnashi pana 1 Mia Street. So vana vangu vanouya zvavo kuchechi, ini ndopinda zayuja zvangu but handane makore ndakagara kumba. Ndiri single lady, ndine vana vangu 5. Saka tuvana twangu so tinouya kuchechi. Saka challenge yacho yakabva yangotisunda kuti no man, ndofanirwa kunamata kunoenda vana vangu. Saka ndofanirwa kuuya kuchechi. Atenga. Amen. I am here because of Musukuru Peshi. We always meet somewhere in Ababa, but no Sangana Chiberwa. Then I decided one day I will visit. Most times when I discuss with the patient, we have their opinion Musukuru. You are a patient. Now I think every time she prays for me, I hope and I believed in her prayers and my elders there. So part of my role, another role that I do, I come when you are not there in your house. Then I clean your church, then I go. And then I'll be facilitated by my elder again. So I am a church cleaner who comes when there is no point. Thank you. Hallelujah. Hallelujah, church. Amen. I'm farira. Hallelujah. Amen. Amen. Inini ndinoitwa Mrs. Nhloko. I am Zimbabwe born but ndiri married munomu. Ndauya panapa ndichiteera vana vangu baba namai Nyamunga ndo vandikoka nhasi ndavashanyirawo. Ndashanya kuna baba Jidiji ndakuteerai ndabva kuOrange Farm. Vanoziva ndikati Orange Farm. Amen. Ndinotenda. Hallelujah. Hallelujah. Ini ndoitwa baba namai Shapala. Ndopinda AFM Spiritual Center from Cape Town. Pasi baba namai Gombedza. Ndakauya kuno kune nebasa. Saka nhasi ndamuka ndambofunga kushanyira hama. But ndati no. Regai ndigugule ndione kuti church iri padhuze ndeipi. Pandawana Shona speaking ndafara singaiti. Tiva ndati ndakuenda kuchechi ndokuya kwandaita pano. Amen. Amen. Ini ndinoitwa Pauline Rafemoyo. Ndobva kwaMutare from Zimbabwe. Ndaipinda FM in Zimbabwe pasi pababa namai Mulambo kuHarare. Ndauyawo nhasi pano kuzonamata nemi ndonzone shamwari yangu. Ndisandaroro. Amen, church. Amen. Ndinoitwa Michelle Chole. Ndinogara kuFlorida Lake. But ndaipindirawo
Chirodzero Goshen Center Dombosha Harare pasi pababa namai Mulambo. Kuya kunoku ndakatoitawo zvekugugula futi pamaps then ndikazongoona but ndaingoerengera ndichiti ndichazoenda but then nhasi ndikangoti regai ndiende so ndafara kuona kutoti wow this is more than what I expected. Aiwa mapepa amakabata iwaya ndiyo anotiratidza rwendo rwatiri kufamba naro patakabva nepatawa. Saka zvamunoita muchaverenga then rimwe iro muchaenda information yenyu, phone number nekwamunogara. During the course of the week kana mumwe musi muchazoona muchifonerwa. Asi musati maenda kumba panopera service inei tiri kukukokai kuti muende pamasofa ayo pakanzi connecting lounge. Muchasangana nasecretary vachimbokupai mai 1 or 2 words dzechechi yedu. Vachakupaiwo marefreshment ipapo, musazorambe. Kana mukauya kwedu kwamutoko isusu tinokupai mvura musina kana kumbokumbira. Saka imi pamuchapiwa izvozvo munotambiro moodza. Naizvozvo tinokutendai nekuuya, hamuna kurasika, mudzokai zvakare. Tinotenda, garai pasi. Panguva iyo ino regai ndishevedze our secretary of the day. Vauye vachizotitaurira kuti tiri kufamba sei. Baba. Ndinotenda sekuru, tiroere sekuru maoko nekutichera kwakanaka kune upenyu. Ndinotenda kuti nerimwe zuvawo inini nemudzimai wangu tichazovawo sekuru naambuya vechechi ino. Mwari achitichengeta. Yes, ruremekedzo rwangu kuna mufundisi, utungamiriri hwese nemi mose mauya kukereke. Regai tisvike patinopanana ziziso zvedu zvanhasi. Uyezve ndichifara maona ambuya varauya kumberi, ndaambuya vangu handisati ndaombera. Vasvika chechi yapakati asi panopera svondo ndichaisa maoko. Right, ndichatanga nezviziso zvedu zviri kubva kumadzimai. Chiziso chedu chekutanga chiri kuti hakuna fasting this week. Kasi tinenge tichinamata tiri kudzimba. Chimwe chiziso chinoteera chiri kuti madzimai vari kutengesa ma-themed t-shirts. T-shirt iri kuita 150 for ma-adults, 100 rands for ma-kids. Vano mabareta vari kutengesa ari kuita 100 rand each. Ma-hymnbooks vanawo ari kuita 50 rand. Vanoda kuvaona vanoamada ngatione Sister Joyce. Sister Joyce munogona kungowevha. Yes, kana kuenda ku-information desk munonobatsirwa ikoko. Madzimai vachange vachitengesa ma-eats nezvimwe musi weSunday 31 August. Zvazvinongoreva ndezvekuti vanositengesa zuva iri tombomira tipe vana mama mukana wekuti vatengese tozopfuurira hedu mberi musvondo rinotevera. Chiziviso chinotevera chana mama chiri kuti kune online prayer. I'm sure inoitwa through WhatsApp group musi weTuesday 26 August. Inotanga na 12 pakati peusiku for 30 minutes. Saka vana mama ngatijoine tiwane nguva yekunamata. Then kuchange kuine ladies high tea iri kuitirwa pano pakereke musi wa20 September kubva nenguva dza1 kusvika nenguva dza4. Zvinoteera kana kuti zvizhinji vachange vachizotizivisa nekufamba kwenguva. Amene kuti vana baba atino high tea ana baba here timboinowa. Amasiniri titiriyo research tinoido kana iriko. Vana mama vari kukumbirwawo neutungamiriri kuti panopera service tisare. Amushuwa tinongouya kuno kumberi pakagara utungamiriri. Regai ndiende kuzviziso zvekereke yose. Mangwana tine prayer and fasting. Tichabreka pano pakereke nenguva dza5. Social welfare program yedu iri kutanga musi wa6 September. Saka tiringokurudzirwa kuti tibatirane nevari kutitungamirira pachirongwa ichochi. Ma-details aripo apo. Hanzi patiri kutengawo ma-groceries tiwanewo chatinongoisa mubasket chakamirira urongwa ihwoyuyu. Kana vanenge vane mukanawo vanoda kubatsira necash through this program tinongokwanisa kuuya toisa kukereke kana kuona vari kutitungamirira ikoko vana mai mukomba choto. Then regai ndisvikewo pandinodaidza crew iuye titaurirewo nezveconcert yatinayo.
munogona kusimuka tombotamba mbichana naye. Ndo zvinenge zvichiitika izvozvo. Take sure anenge ari pano musi wa12. Hallelujah. Thank you so much media. Thank you nasi zvaita naye. Hallelujah. Hallelujah church. Yes, ndadzoka zvekare naye kusvika matenga matickets ndinge ndingori pano every Sunday naye ndichikukurudzira. I know kuti vanhu vada kutenga maticket last minute, but this is a very big concert. Unogona kuzoda kutotenga ticket and then anenge apera naye. I know kuti vanhu varumbirira hanzi month end, vamwe vada kuzomirira 2 days before, unogona kuzozviruza naye. Saka please kuti te logistics dzedu tizive kuti how many people are we working with, handiti tinoda kuti mutenge matickets. Kana online zvichikunetsa, I have them here naye. Mune muchingondiona every Sunday ndogara ndiri pano, muchingotiona imi kana kuti Billy naye. Ngatitenge matickets edu 150, 300. Also to specify, my Sunday school is not paying naye. Sunday school, yes, is not paying, but our teenagers are paying 150 naye. Zvakajeka ka. Komana. Amene maSunday school ama adults muri kungoona hanzi ndo chechi yemangwana mavanhu vakuru ava naye. So kuti zvitiitire zvakanaka, Sunday school is not paying, our teenagers zvichingoenda zvakadaro it's paying. So please, hande tinotenga matickets. I think we have 19 days. 19 days, the pressure is on and time is not on our side. Ngande tinotenga matickets edu. Musi wa 12 September tinenge tine vanhu ava vachitiitira zvakanaka pano naye. Saka please, let's go and buy our tickets. Ndangota na mama ndikuziva kuti pakasara change nezuro munokwanisa ngotenga. Hallelujah. Tivaroveri vaoko ngatisapoti chirongwa chekereke zvakatinakira. We can support in different ways. Iyo ndo imwe nzira yacho. Ngatibatirane, ngatikoke even vasingapinde pano, ngativaudze kuti kukereke kwedu tine chirongwa chakanaka, tiuye tiitirwe zvakanaka. Right. Chiziso chedu chinotevera chinongoti musi wa31 tinenge tine Holy Communion. Saka vese vanoshanda pamuviri washe, mapulpit workers, ngatigadzirirei. Then tine camp dzakati dziri kuteera dziri pamberi apa. Tine camp yana baba nevakomana iri kwa musi wa26 kusvika musi wa28 September. Muripo wacho i700. Regai ndingotsimbidzira camp iyi ndichiti kurongeka kwemhuri kunotanga nababa, but zvinoda support ye each and everyone. Saka ndiri kungoti vana mama collectively as a family, let's support camp iyo. Hatigone, iyo ndo imwe ungano isingade kuregedzwa kuendwa nana baba, nekuti zvidzidziso zvatinonodzidza kumakemba akadai so zvinoitira zvakanaka mhuri dzedu, zvinoitira zvakanaka kereke, zvinoitira zvakanaka society. Rega ndingokurudzira mumwe munhu nditi, first ungano yangu yakaita kuti nditange kupinda pano, it was through men's fellowship. I don't know mfundisi if you still remember when you were teaching about men's long life. Why do men need long life? It's 10 years back. But it changed how I was thinking that time. It changed maonero angu. From that day, it was a Saturday. Aundishai pano. Saka zvakakoshera kereke, zvakakoshera muri. Muripo wacho is $700, but ukatarisa $700, sorry. But ukatarisa zvauri kunowana through this camp, zvakakosha kudarika 700. Zvinogona kuchinja ma generations to come achibva pa camp iyi. Saka ndandichitaura nevari kuti tungamirira ikoko, vari kuti camp yedu iri musi wa26 to 28 September. Saka kana uchitambira month end zvakafanana neni, let's make use of month end ya August kuti tibhadhare deposit kana zvichigoneka full amount ye camp kuitira kuti patinoenda tiende in numbers. Let's invite our family members, vamwe vatisingapinde nawo, mashamwari edu, ma colleagues, tinoitirwa zvakanaka. Vana mama camp yenyu iri kuya, ladies and girls. Kana uri musikana une mukomana wako ari pano, iyo camp iyo ndoye kumukurudzira kuti aende. Iyo camp iyo isi kulavhana kwatinoita nana mai nyamunga ndiwo makembi iwaya ndokwazvinobva. Chirege ndiregedze kutaurisa, tipfuure mberi nezviziviso. The English service has now its own Facebook page.
Can we kindly visit the web page and support zvirikuitika ipapo? I'm sure mapage acho ndo arapo, ngatiende tingonolaika, kufollowa kana kushare. We encourage everyone to support our church by liking, sharing and encouraging with our content on social media. Follow us on Facebook, Instagram, YouTube, TikTok to stay connected. Help spread the message. Your support makes a difference. Chiziso chedu chinotevera ndiye kuti mufundisi this Tuesday vanenge vasiri pakereke, but kana uchida kuvaona, kindly make a booking through office yavo kana pa cell phone yavo, muite ma arrangement, but mufundisi havangoonekwa Tuesday chete, rimwe any other day of the week vanoonekwa. We encourage every member to invite friends, family, neighbors and colleagues to join us for worship. Let's grow together in faith. Bring someone with you this coming Sunday. Vese vauya kuno kuvaenzi nachikumbira kuzokuonaiwo kwenguva shoma panopera service pakona apo tingowana kuzivana uyezve nekutsanangurirana zvakawanda about kereke. Hatitore nguva 2 minutes chete, kana mune vamauya navo vanokumirirai. We are all reminded to work with our cell group leaders with regards to the mission house contribution. Ngatibatiranewo nema cell leaders edu. Kana kune vasina ma cell groups, kana kuti vasingazive kuti kwavanogara cell group yavo yakamira sei, nhasi ndioneiwo. Kana mamwe mazuva anoteera, you can see anyone ari kuboard kana church secretary Baba Nyabaza kuti muvabvunze kuti kwandinogara cell group yangu ndeipi, kana kuti cell leader wangu ndeipi, kuitira kuti tese tiwane a cell group yatinobelonga. Ndichinopedza, let's remember to pay our tithe and offering. This is a vital expression of our faith and commitment to God's work. Tine nzira 4 dzatinogona kupa nadzo: EFT, ATM deposit. Mabanking details edu ndo ayo arapo: Netbank account 11223352288. Then tongoisa reference ipapo kuti mari yatinenge taisa ndei, kuitira kuti vari kufinance vasanetseke kuallocata mari dzedu. Ndo paperera zviso zvedu zvanhasi. Regai ndidzosere nguva kune vandipa. Maita henyu Baba Nyamunga, uyu mutemo hazvigone kuti ndibve pano ndisina kudeedza maifadzai. Itori brand iroro. Wamwe mese munonyara, munouya pano muchicheya, but hamusani mambodeedza mabhebhe enyu. Maindodeedza bhebhe rangu ini. Ndikukucharenjai. Inini namfundisi chete ndosinodeedza mabhebhe edu. Wamwe munonyara. Munonyara saka munodya izvozvo. Ndapedza. Handapedza. Ndapedza. Ipapa kasikana kaya hakana kuona kadiki kaya, maona chidiki checheche chakati sekuru, ndosaka ndakati endai ikokoko. Aiwa kufara muimba yaMwari, nokuti ndikasadaro wadiki munozonyara musi wamunozochata. Handiti hamuchanyara, handiti. Asi wese wachazocheya mukasadedza vakadzi venyu apa muchitsvoda neokoyo. Right, takadaro ngatisumukei tidedze baba wedu tadziisa. Pulpiti yatodziya. Baba, uyai muti peshoko ramakatigadzirira. Hallelujah. Munamato wangu kuti pakukwegura kwangu Ishe vandipe simba nekuvada zvinoita murume uyu. Mwari vakukomborerei sekuru nambuya Zhakata. Nyasha dzirambe dzichiwanzwa pamusoro penyu muzita raJesu. Regai nditende zvakare vanga vachilida kuintercession mai Nyamunga. Mwari vakuitirei zvakanaka Baba Nyamunga nekupa zviziviso pamwe chete namai vekumba kwedu vanga vachishumira kuEnglish service nevavanoshanda navo Baba namai Chigwada. God bless you and continue to do so muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Setsika yedu yemazuva egore negore 1 September tinenge tichitsanya. Saka 31 Sunday tinoya kuchurch. Musi wa 1 Monday
wiki iroro tinenge tichitsanya kuti tinotsanya tichidyei tisingadyei tichifamba sei. Ndinokuudzai on the day Mwari verugare vachitiitira zvakadini zvakanaka muzita raJesu. Amen. This men's conference we are also going together with Boxburg Assembly. Vana baba vakomana veKuBoxburg vachabatana nesu. Andei tinonamata vana baba. Andei tinonamata. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka pamwe chete nana baba nane vakomana. Kune vamwe vane hama dzakapfuma mune rugare. Asi kunesu tinongotamba neiye vertical communication yekuti kuti zviendeke tinotarisa kudenga. Handei tinonamata. Handei tinonyengetera. Men's fellowship camp yakakosha. I remember very well kuti I didn't really have anyone to consult because people around me or my immediate people, majority of them, they used to drink or they drink. And so church helped me kushepa ubaba wangu. So pamunosangana nevamwe vana baba, you learn a lot. You see what I'm saying? You learn a lot from there and you come. Remember, learning is intentional. It shouldn't be accidental. And whatever information you have, you use it to make decisions. And if you have wrong information, you make wrong decisions. Because information is based. Rimwe zuva ndaitaura neumwe murume takagara paungano yatatiri achitsanangura achiti kana usati wamborowa mukadzi even vatezvara vako havakuremekedzi. Hanzi unofanira kunyatsokumkwapura zvikuru sei kana mai vake varipo vazive kuti haujairirwi. Unoziva ndakaona vanhu vese vachiti yes yes yes. You see what I'm saying? Ende unoziva kuti kune mumwe munhu anogona kutonomurova zveshuwa nekuti awana information. But ukatarisa akutuma kunorowa anogona kunge iye asi kunorowa. Saka kunoswerwa kunoditerminwa zvinodini futi zvinoitwa. You see what I'm saying? Ndakanzwa futi mumwe mukadzi achitaura kuti handijaidzi murume, handijaidzi mai vemuroho mwana waamwene kumupa mari yangu kuti aita sei. Ndo tumwe information tunoenda mune mamwe magroups akagadzirwa asina an ordained leader. Group rekuti kunongoita a natural person. Zvimagrupu zvese zvamunoona pasocial group zvinofollowa hazvina akazviordaina. Hapana akacheka macredentials, hapana akacheka authenticity, hapana akacheka quality. Ndo zvinhu zvamuri kutora motanga kufollowa mozvishandisa muupenyu zvokuparadzai. Kana even ukatarisa vaprofita venhema, vaprofita vekuti anogona kunge achitaura chokwadi but haana akamuordaina, haana vaanoreporta to, haana vaari accountable to. Ndo vanhu vatiparadza ivavo. But ukaendawo kuchechi kwaunonyatsoona kuti munhu ari kutaura idea iyi anotya Mwari. Yozvo ukatarisa neupenyu hwatiri kurarama kuti our girls are empowered, they have access to money. Izvi madzimai atiri kugara nawo hatichagari nawo nekuti ari kuda chingwa, hatichagari nawo nekuti ari kuda nyama, nekuti vamwe vacho vanototambira yakawanda kutidarika. Vakuda shoko raMwari kuti vadhirirwe vazive kuti chinonzi munhukadzi chii, vadhirirwe vazive kuti chinonzi munhurume chii. Because vakare aigara chiti ndogarira vana vangu ndinonodyei, but ava chekudya vanacho, chekufambisa vanacho. Vakuda Jesu. Handei kumakembi tinonamata tive neupenyu hunobva muna Jesu. Saka makempi aya, it's not traditional. Let's go and use them. Anditi Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Regai ndipe kutendo rwangu kuna baba namai masimire nevese vavaishanda navo pamen's camp. How many felt blessed? Kunyatsounzwa kuti panapa tafamba zvakanaka. Mwari aramba achikuitirai zvakanaka. Whatever you do, God will reward you. Imi nevamuri kushanda navo, whatever you do, God will reward you. Mwari vachitiitira zvakanaka. Vakaisa mapledges kumen's fellowship vakasazadzisa, ngatizadzisei. We still have about 5,000 outstanding yemapledges. Baba vakanyepa musha iwoyo unoremerwa. Nekuti zvinotangira kumusoro zvichidzika. Baba ngavave faithful pane chavavimbisa. Zvitiitire zvakadini zvakanaka.
This week, Muswe Tuesday, this week, Muswe Sunday, Makuseni. Vangani venyu vanorangarira Dr. Ina, our regional leader, our overseer, Kunogu. She lost her husband, Dr. Sarah Smith. So Dr. Sarah Smith in the early morning of last week Sunday, vakanova nashe. Isusu sevana vakarerwa kuZimbabwe, takadzidziswa kuti pandiri kunobata maoko musi wechipiri na 11 ndichanobata maoko ndakazvimirira kuna mutungamiri wangu uye ndakamirira chechi inoi. Handigoni kuenda ndisina chandakabata. Tinofanira unobata maoko tovasira mari yedu yechema. Saka vanokwanisa kubvisa towards that, let's do tingochema nevanodi nevanochema nai. Mwedzi wedu wapera, ngatibvisei zvipo zvedu nezvegumi zvedu. Mwari vatiitire zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndoda kuti takamira kudaro tiverengerwe vaHebheru. Hebrews chapter number 11. Handisi kuti inopera yose here. Ari kuverenga vacho ngaaverenge zvekukurumidza chaiko kwete zvekukakama, because ndoida yese. Kana kuti ndiisplit into two, half Shona half English, ndigoparidza nai. Mira ndoona kuti mavhesi aya akawanda zvakadini. Anditi ine 40 verses, first 20 neShona, second 20 neEnglish. And patinoiverenga yese. Zvinokutenda ndiko kuva nechokwadi chezvinhu zvatinotarisira nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni. Nokuti izvi ndizvo zvakaita kuti vanhu vakare vapupurirwe zvakanaka. Nokutenda tinonzwisisa kuti nyika yakaitwa nekurayira kwaMwari, zvokuti zvinhu zvaionekwa zvakaitwa kubva pane zvinhu zvisingaonekwi. Nekutenda Abheri akapa Mwari chibayiro chiri nani pane chaKaini. Nokutenda akapupurirwa kuti akanga ari munhu akarurama, Mwari paakataura zvakanaka pamusoro pezvipo zvake. Uye nekutenda achiri kutaura nazvino kunyange nezvake akafa. Nokutenda Enoka akatorwa kubva paupenyu huno, zvokuti haana kuona rufu, akasaonekwa nokuti Mwari akanga amutora. Nokuti asati atorwa akanga achipupurirwa somunhu aifadza Mwari. Uye pasina kutenda zvibviri kufadza Mwari, nokuti ani nani anouya kwaari anofanira kutenda kuti ariko uye kuti anopa vanomutsvaga nemwoyo wose mubayiro wavo. Nokutenda Noa akati anyeverwa pamusoro pezvinhu zvakanga zvichigere kuonekwa, akavaka areka nokutya Mwari kuti aponese mhuri yake. Nokutenda kwake akapa nyika mhosva, uye akava mugari wenhaka yekururama kunouya nokutenda. Nokutenda Abrahamu akati adanwa kuti aende kunzvimbo iyo yaizomugamuchira kuti ive nhaka yake, akateerera uye akaenda, kunyange zvazvo akanga asingazivi kwaaenda. Nokutenda akandogara somutorwa munyika yechipikirwa, seanogara munyika yevamwe. Akagara mutende sezvakaita Isaka naJakobho vakanga vari vadyi venhaka yechipikirwa pamwe chete naye. Nekutenda akanga achitarisira guta rine nheyo, Mwari ari mhizha nemuvaki waro. Nokutenda Abrahamu kunyange zvake akanga apfuura zera, uye Sara pachake akanga asingabereki, akapiwa simba rekuva baba, nekuti akati iye akamupikira akatendeka. Uye nekudaro kubva pamunhu mumwe akanga oita sofa, kwakava nezvizvarwa zvakawanda senyedzi kudenga, uye zvisingaverengeki sejecha pamahombekombe egungwa. Vanhu avo vose vakanga vachirarama nekutenda kusvika panguva yokufa. Havana kuwana zvinhu zvakavimbiswa, vakangozviona chete, uye vakazvigamuchira zviri kure, uye vakabvuma kuti ivo vakanga vari vaeni vatorwa panyika. Vanhu ava vanotaura zvinhu zvakadai vanoratidza kuti vari kutsvaga nyika yavo chaiyo. Dai vakanga vachifunga nyika yavakabva kwairi, vangadai vakawana mukana wokudzokera. Asi vakanga vachishuva nyika yakanaka, iyo yokudenga. Naizvozvo Mwari haana nyadzi pamusoro pavo kuti aunza Mwari, pavo kuti anzi Mwari wavo, nokuti akavagadzirira guta. Nokutenda Abrahamu paakaedzwa naMwari, akapa Isaka chibayiro. Iye
akapa Isaka sechibayiro. Iye akanga amugamuchira zvipikirwa. Iye akanga agamuchira zvipikirwa, akanga obayira mwanakomana wake mumwe oga. Kunyange zvazvo Mwari akanga akati kwaari, nokuda kwaIsaka zvizvarwa zvako zvichazovapo. Abrahama akafunga iye akati, Mwari aigona kumutsa vakafa, uye tichitaura nemufananidzo, akamugamuchira Isaka kubva kuvakafa. Nokutenda, Isaka akaropafadza Jacob naEsau pamusoro pezvaizoitika. By faith, Jacob, when he was dying, blessed each of Joseph's sons and worshipped as he leaned on the top of his staff. By faith, Joseph, when his end was near, spoke about the exodus of the Israelites from Egypt and gave instructions concerning the burial of his bones. By faith, Moses' parents hid him for 3 months after he was born, because they saw he was no ordinary child, and they were not afraid of the king's edict. By faith, Moses, when he had grown up, refused to be known as the son of Pharaoh's daughter. He chose to be mistreated along with the people of God rather than enjoying the fleeting pleasures of sin. He regarded disgrace for the sake of Christ as of greater value than the treasures of Egypt, because he was looking ahead to his reward. By faith, he left Egypt, not fearing the king's anger. He persevered because he saw him who is invisible. By faith, he kept the Passover and the application of blood, so that the destroyer of the firstborn would not touch the firstborn of Israel. By faith, the people passed through the Red Sea as on dry land, but when the Egyptians tried to do so, they were drowned. By faith, the walls of Jericho fell after the army had marched around them for 7 days. By faith, the prostitute Rahab, because she welcomed the spies, was not killed with those who were disobedient. And what more shall I say? I do not have time to tell about Gideon, Barak, Samson, and Jephthah, about David and Samuel and the prophets, who through faith conquered kingdoms, administered justice, and gained what was promised, who shut the mouth of lions, quenched the fury of the flames, and escaped the edge of the sword, whose weakness was turned to strength, and who became powerful in battle and routed foreign armies. Women received back their dead, raised to life again. There were others who were tortured, refusing to be released, so that they might gain an even better resurrection. Some faced jeers and flogging, and even chains and imprisonment. They were put to death by stoning. They sawed in two. They were killed by the sword. They went about in sheepskins and goatskins, destitute, persecuted, and mistreated. The world was not worthy of them. They wandered in deserts and mountains, living in caves and in holes in the ground. These were all commended for their faith, yet none of them received what had been promised. Since God had planned something better for us, so that only together with us would they be made perfect. Hallelujah. May the good Lord bless the reading of the word and the readers as we all partake in taking our seats in Jesus' name. Amen. All right, nasi ndikuda kutaura nenyaya yekutenda. Today I want to speak about faith. Nyaya yekutenda. The story about faith. Word rinoti faith kana kuti kutenda. The word that says faith. Arina plural or singular. Arina uwandu kana kuti aritauri mumwe chete. Rinongonzi faith. Kunongori kutenda. Kana kuti kutenda. Of just faith. Now, pakutenda. Now about faith. Pane ma factors aripo. There are factors.
anopesana nereasoning. that contradicts with kufunga kwedu. Ukaverenga the book of Genesis, When you read in the book of Genesis, pa chapter 11:26, on chapter 11:26 kusvika pa 25:8, until 25 verse 8, inotaura nenyaya yaAbraham. it speaks about Abraham. Ndo munhu anonyanya kutaurwa nezvake. It speaks more about Abraham. Pataverengesa kuna When vaHebheru, we read from the book of Hebrews, iri kubatanidza manonzi chi my heroes and heroines of faith. it's combining my heroes wokutenda, Kubva muOld Testament from the nemuNew Old Testament. Testament to New Testament. Payanga ichiti vakatemwa nematombo, When it was saying they were stoned, vairifeya kuna Stephen vaitaura Stephen, achitemwa nematombo. stoned by the stones. Pavari kutaura kuti handichatauri zvana Danieri, When they are saying, I'm no longer talking about iri Daniel, kubatanidza the Old and the New Testament it's combining Old and New Testament pamabasa akaitwa ekutenda. on the works that were done on faith. Kuti unzi wabata chinhu, For one to say you have hold on to something, unofanira kuchibata nemaoko you must ese. hold it with both hands, Kuti unzi wakatsika chinhu, so that they may say you are standing on something. unofanira kuchitsika nemakumbo You must ese. stand with both legs. Saka pakutenda kwedu So in your faith, kuti kuzadziswe, so that it can be fulfilled, kunofanira kubatwa nemaoko you ese, should hold it with your hands. kunofanira kutsikwa It nemakumbo must be ese. stepped with both legs. Haugoni kuti David anoti ndiratidzei kune dombo rakakwirira. David says, show me on the high rock. Haana kuti ndiratidzei He matombo didn't say, show me akakwirira. the rocks which are on high. Jesu vachiuya panyika, When Jesus came on earth, vakauya vasina he tsananguro, came without an explanation. vakauya vaine the power He came to with the transform. power. Jesu vanonzi kuna John chapter 9, Jesus says in John chapter 9, vachibvunzwa when he nevadzidzi, was asked by his disciples, zvinonzi ndiani akatadza and he said, who sinned pakati pevabereki between the parents kana vana and the mwana children, kuti akaberekwa riri bofu? so that he can be, he was born blind. Zvikanzi hapana And akatadza, the Bible says no one was it sinned. zvakaitirwa kuti ukuru It hwaMwari was made so that the power of God huonekwe. can be seen. Wobva vaenda kuna Acts chapter And number it goes to 16, Acts chapter 16, kune mukadzi there aiveko was a woman paFilipai in Philippi aiprofita who was prophesying. achipa vanhu vabereki vake kana kuti anga ari a slave girl, He had a slave girl achipa vaimuvaridzi vake mari, and giving his owners money achitopupura and achiti confessing. kuna Pona And Silas, saying to Paul and ava Silas, vanhu vaMwari, these are ava the people vanhu of God. vaMwari. These are the people of But God. Paul anomutarisa, But Paul is looking at him. obva amuti evil and spirit saying, go out. Evil spirit. Kureva kuti kune vanhu vari That means panyika to say vane tsananguro, there are people with explanation, explanations. wekuti ukaenda uchiti gumbo rangu rinorwadza, When you tell them, telling you that my leg anokutsanangurira chakonzera gumbo kurwadza, they will tell you the reason why asi your leg is painful, haariporesi. but they won't heal you. Jesu havana kubvunza Bhatimio Jesus kuti never asked sei uri Bartimaeus bofu, why he was blind. vanongoti ndokuitirei, He asked what he can zvikanzi do for meso him. angu aone, He said, I want my eyes to omusvinudza see. meso. Just for me to see. Saka pakutenda So in faith, pane izwi there is a word rinorwa nemazwi. that fights with words. 1 Kings chapter number 22. Kings chapter 22. Unonzwa kuti Madzimambo, kubva paverse 1 to 3. from verse 1 to 3. Ahabha anoshanyira Jehoshaphat. Ahab is visiting Jehoshaphat. Unoziva here kuti Garamoth Gilead And he nderedu. said, do you know what Garamoth Gilead is for? Do you know Garamoth Gilead nderedu? Do you know that Garamoth Gilead nderedu? Do you know what Garamoth Gilead is ours? Then Jehoshaphat oti yes. Then Jehoshaphat anobvuma. Wenza handei tinorwa. Then he said, let us go and fight. Jehoshaphat anoti vanhu vangu vanhu venyu. Then Jehoshaphat said, your people are my people. My horses are your horses. And mabhiza enyu ndiangu. Asi ngatibvunzei kuti Mwari Let's count out God. vanoti toenda here.
will allow us or not. panodaidzwa 400 prophets. And they were called 400 prophets. Vese vakataura mazwi. They all spoke a word. Vakati endai henyu mambo. Then they said, Guta "King, iri go. maripiwa. If you go, you are going to be given into it." Then kobva kwazonzi naJehoshaphat. Then Jehoshaphat says, Hakuna here mumwe munhu waMwari pakati penyu. "A man of God in our midst." Zvikanzi there is a wicked man Vakati ariko anoshandiswa naMwari. who God uses. Anonzi Mikaya. Who is Mwana hanzi Amiria. Amiria. Anotaura zvakaipa pamusoro Who pangu. speaks God bad about you. Remember ndiye Ahabhu abva kudzingirira Elijah. Pa 1 Kings 18 In the first vari kutiburana na Elijah. Ndo pavari kukiyana ne the 400 prophets of Baal. Asi kwauraiwa 400 prophets of Baal. Kuchiri ne another 400 prophets vari kuprofita futi. Kureva kuti varevi venhema havazofi vakapera nekuti vakawanda. There are so many. Pa 18 pari kuuraiwa vamwe 400. Pa 22 tatone vamwe 400. There are also other 400. Ipapo Mikaya anouya. Then Micaiah is coming. Obva ati endai henyu mambo. And he said, "King, you can go." Zvikanzi naAhabhu ndokunyengerera kangani kuti utaure chokwadi. How many times should I need you to speak the truth? Zvikanzi naye. And he said, ndaona Israeri isina mutariri. I have seen Israel Vanhu without a vakaparara. leader. And the people Pa are scattered. 22 ya 1 Kings. And on 22 madzimambo, Mwari vanenge vachida kurova Ahabhu. God wanted to beat Ahab Nenyaya yekuda kwaElijah. because of Elijah. Mwari vari kukoshesa misodzi yaElijah. God is seeing yaanoti Mwari munonyarara sei. Ahabhu naJezebheli vaine mufaro. Munhu waMwari anonzi Elijah. The man of God called Pa Elijah. 19 ya Kings ane misodzi yekusiya Ahabhu akagara pachigaro iye achitiza. Ndo yaakuripirwa pa 22 ya Kings. Ukaiverenga Mwari vanoti ndiani achanodeceiva Ahabhu aende kuhondo afe. Wakamboriverenga here bhaibheri zvarinoita kuti munhu waMwari akachema kana kuti ukamuchemedza semunhu waMwari unogona kusara uine victory. But agere pachigaro chenyasha haatenderi vazodziva kuchema. Ane nguva yaanovanzwa. Enda unoverenga pana ukaverenga kuna Genesis chapter number 12. From the book of Genesis chapter 12. Verse 3. Verse 3. Inoti kuna Abraham. It says to Abraham, acharwa newe ndicharwa the one who naye. fights you, I will fight you. Paanosimuka paHarani When he rose from Harari, achienda kuKenani going to Canaan, anopfuura he nemuIjipita. passed through Egypt. Pa verse 14 On verse iyoyo 40, ya chapter 12 on chapter 12, anoti kuna Sara, he said to Sarah, kana tapinda when we muIjipita get into Egypt, iwewe uchati uri you are hanzvadzi going to yangu. tell them that I am your sister. Mambo Farao Then Pharaoh, the king, kwakuona bhebhi rakanaka saw a good kwakutora wife obva and amisa mumba make. and put him in his Ipapo Mwari house. vaakuzadzisa And now God is fulfilling. 12:3 yavanoti achabata chako When he said, when anenge abata inini. anyone who holds Mumba you maFaro makatanga kuita zvinorwadza nezvirwere asati abata Sara. Faro ndo paanobvunza akati imi chii chachinja. Zvikanzi Mwari kwakumuzarurira kuti wabata mukadzi waAbhrahamu. Abraham's wife. Ndine munhu wandoda kutaura nezvaye. Kana taakunamata Mwari ngatirege kunzwa mazwi, ngatinzwe izwi, nekuti izwi i1 but mazwi akawanda. Kuwanda kwemazwi If words are many, hazvirevi kuti zvinhu doesn't zvakanaka. mean that things are okay. Pane maprofita 400 atiendai. 400 Koita Mikaya mumwe chete And the one in ati his ndaona only pasina mutariri. saying that I saw Chakuvadza nyika kana chakuvadza kutenda what has hit the faith. inyaya yekuti mazwi akawanda. because of Vanhu many vari words. kukonvinzwa. People are being convinced by so many words. Usakonvinzwe nemazwi, konvinzwa nezwi. Don't be convinced with words, but Unoziva kuti a word.
God's word rinongoya riri one. shoko ramwari rinouya riri Rinobva rangotaura riri And one. it speaks. Nekuti Mwari vanomiririra shoko ravo. Because God stands by his Havana words. nguva He yekuzotsvaga doesn't masapoti. time to look for supporters. Vanongoti kuna Abraham, He says to Abraham, acharwa newe, the one who fights you, ndicharwa naye. I also fight him. Votogumira ipapo. And it ends there. Ukaona nyaya yakuda vanhu vanoita gang If you up see that kuti your story needs a lot ibatsirane, of people, inenge isisina Mwari mukati, because Mwari havashandi Don't be nemazwi. having God Mwari inside. vanoshanda nezwi. God Just doesn't work with a one lot word of from people. the Lord He works is with his good words. enough to defeat Shoko 400 ramwari prophets. rakakwana kuti ridefeat maprofeta 400. But ukazoona panyika But if you see on the world, yevapenyu, in the world of the living, zvinonzi zvikataurwa nevakawanda ichokwadi. they say if a lot But of people say pashoko raMwari, they said it is just true. one. But in the word of God, just one person or just one word. Abraham ukaiverenga, If you read Abraham, kana akunouraya Isaac, when he was going to sacrifice Isaac, remember Mwari havana kutaura naSara. God didn't speak to Sarah. God did not speak to Lot. Mwari havana kutaura naLot. Vakataura He naAbraham. spoke with Pakaitwa Abraham. promise yemwana, When promise was made, pakaitwa naAbraham. it was made with Abraham. Paanonochekeresa mwana, When he was sacrificing, haana kuudza Sara, he didn't tell Sarah. haana kuudza Lot, He didn't tell Lot. akadzokera kune He went akamuudza. back to God. Chinhu chakanganisa kutenda. What has made Faith is vertical communication. kutenda kuri vertical pakati pemunhu naMwari straight. Kuri straight. But vanhu vanoti vakanzwa Mwari, But when people hear from God, they want horizontal communication, confirmation. Kune vanhu vari kuti anzwa Mwari, there are people who Mwari when God vataura speaks to them, neconscience yake. God, Mwari if God speaks with vataura his newe conscience, kuti God has spoken usaite, to you not to kana do kuti it. Mwari vari kukuudza God izvi, is telling but you this. wobva washaya the worldly confirmation. But hauchawani manje Wobva recommendation warasika. kune vanhu. Mwari vakataura newe, If God speaks with havasi you, kuda vanhu kuti he vazadzise, doesn't want people to vataura fulfill newe. it. He has spoken to you. So faith, what is faith? Kutenda chi? Kutenda kunzwa Mwari. It is hearing Munoziva God. kuti ukatarisa maheroes and heroines of faith ataverengesa, Mukaona mahero nemaheroines, Enoch it says, panonzi Gideon uri murume weumhare kuna when they Judges, say Gideon, a man of valor, kwakwagara kuine varwi, there were people who were fighting. kwakwagara kuine maskilled war. There were skilled people. Israel yaive nestructure yehondo, Israel is structure for war. yaive nemacaptains, It has captains yaiva nemamarshals, and marshals yaiva nemakings. and nevatongi. But Mwari pavari kutaura But naGideon, when God is speaking havana to Gideon, kumupa mukana wekunoudza He didn't nyika give him kuti ndaakuenda kuhondo. Ari kushandisa chinhu chinonzi vertical communication. vari kutaura vari vaviri. Kutenda kushande kana tikadai, kunoshanda kana tichikwidza kudenga. Kureva Faith kuti works when it's vertical. mabasa edu Our works, kuti azare kutenda, so that they can be full of ngaakonekte faith nedenga, arege They must be kukonekta vertical. nevakatitenderedza. and not with people around us. Unoziva kuti pamwe pacho paunoenda kuvanhu Do you know that when you go to people, uchinotsanangura zvataurwa naMwari, explaining what God has it said, makes you stupid. zvinoita kuti uve chipukupuku. Rema Bata kana iri rumbe. ranzi unenge wachipukupuku, it's a new vocabulary. You see now, Abraham anotaurwa naye, God is speaking with Abraham woti chibva muHarani and said, go out of Haran. mainamatwa Mwari weBhabhironi When they were praying, Nema worshiping pagans. Babylon and pagans, Mwari ava Abraham haana kunokonzauta baba. God did not Abraham did not consult his Hapana father. bhaibheri parinoti Abraham akati kuna mai vake ndaakuenda. There is nowhere in the Bible when Pane nguva Abraham go dzekuti and when consult you his mother. receive from the Lord, Zvirati kana you uchipiwa don't gamuchira need kubva kuna Mwari, confirmation from other haudi people. kuti uwane confirmation kubva kune vanhu. Kune zvinhu zvakawanda There are a lot of things that we are doing zvatiri kuita zvatakanzwa nevanhu. that we had heard from Do people. you know kuti if your actions Unoziva kuti mabasa ako nemafambiro ako and how we walk, akaita 90% vanhu kana zvikaita 90% people oita 10% Mwari, and 10% of God, haugoni kunzwa Mwari. you cannot hear from God. Ngatitendere Mwari, Let's allow that God vertical kutaura communication. nesu sedunga munhu.
faith inorwadza chinhu one. Faith is painful on one thing. Haugoni kutsanangurira vanhu zvataurwa naMwari You cannot zvikameka sense. explain what God has said to you. Tikatsvaga munhu ane 75 years pakati pedu. If there is someone with 75 years in our midst, tobva tati isusu and we say, Mwari vati ndiri baba wemarudzi. and God has said, I am a father of nations. Even if vairarama kusvika kuma 120. Even though they used to live until 120 years. Kwasara 35 years. They were only left with 35 years. Mukadzi vake akanga asingachabereki. And his wife was no longer having kids. Paunotaurira vanhu zvamwari. Sometimes when you speak to people about God, it doesn't make sense. Hazvina zvazvinoreva. Kutenda kunorwa nesense nereasoning. Faith fights with this, our sense and reasoning. Why kutenda kuchirwa nereasoning? Why? Because there should be a miracle. What is a miracle? A miracle is something that is unique, that is not used to. If it can be accepted with our minds, it cannot perform a miracle. But sometimes faith is so God painful. chose a prostitute against all the priests. Vangani venyu vangamire panapa hure rikauya rikati uyai imimi zvamakaita izvozvi tosangana nemukuru wedu atati chitenda wekumens fellowship. And we meet our leader in men's fellowship. Achibva mumba mechifeve. Coming out of a harlot. Achiti ndarara mumba mechifeve nhasi mai masimiro. Joshua akutaura nemukadzi wake. Oti kwandaenda kuKenani. When I went to Canaan, ndandiri muchife. I was in a harlot's house. Vamagunda muchiudza vamai vagunda kuti kwataendeswa namufundisi kuevangelisa. Magunda telling your wife that urere pachiredzi ndo raara tachigara mumba maro. Tadya ipapo tikageza ipapo. Munorambwa nemukadzi. Why akushandisa reasoning? Vana Caleb nana Joshua vaive nevakadzi. But pamwaka waMwari neseason yaMwari waifanira kuenda pana Rahabu neanonyora anomunota sechifewe kureva kuti kana denga rakuita zvarinoita hariite sevanhu. Kutenda kunorwa nezvakajairika. With the ordinary. And do you know kuti pamwe pacho Mwari kwete Satani anogona kusimudza hondo to prune you. Can arise the war Mwari anogona kusimudza hondo to prune you. Just to prune you. Ndanzwa vavanyamunga vachiti ndiri kutenda Mwari I heard Mama Guma kuti saying ndigoita sekuru weparudapoti. Izwi iroro rinogona kunodwena Satani rikaita sezvakairwa kana Mwari. And do kana Mwari if God vakatoti iwe wati uda kuchemberera parudapoti vakakusimudzirai makuhwa munogara here baba. Vakakusimudzirai vanhu munogara here baba. Vakakusimudzirai vavengi munogara here baba. But munhu wese anogara pafaith, but everyone who stays on faith has to overcome trials. What is faith? Kana tichidya sadza when you are eating sadza pasina anorwara, without anyone sick, pasina ari kunetseka, with no one hapana struggling, evidence of faith. there's no evidence Because of faith. munhu wese anogona kungozviita. Because everyone can do it. Job akanyorwa mubhuku. Job is written in the Bible. Why? Nekuti akagona kutenda paisatendeka. Because he could believe where it was impossible. Kune murume mubhaibheri anonzi Metusela. There's a man in the Bible who's called Metusela, Akararama upenyu hwakareba kudarika vamwe vanhu who vese. lived long life. But mubhaibheri But in the Bible, akanyorwa one line. he was only The longest living man Metusela. Haana hondo yaakarwa. He never fought anyone. Haana victory yaakaita. He never fought. Hatina chatinodzidza pana We don't Metusela. have anything to learn about him. It's actually a waste of space in the Bible.
because hatina chatinodzidza pai nzvimbo bhaibheri, because kana we've got nothing to learn about takudzidza him. pavanhu If we are learning about people, tinodzidza kuna ana hana we learn about Hannah, vekuti akanga asina that mwana he had no children, akazoita mwana and he had tinodzidza children. kuna rana rahabhi We learn from vakangohura who vakawanikwa was the mugenealogy yajesu kureva kuti no trials no reason to mention your name. zvichireva kuti pasina miedzo hazvina chikonzero chekutaura zita rako. ndinonakirwa hangu nevanhu vachiuya panapa tauya zvachese 2 months left 2 months later group left mazwi atinotaura The words that we tiri say paota on this tiri altar, kukoshesa here chikuva ichi kana tiri kufadzana or else we are just trying to please each other. vangani vanhu vakanyanya vatakataura kuti till death do us part varipi vangani vanhu vakanyorera tsamba ukati till death do us part varipi Where are those people that you said no until death do us apart? vati vanhu vanogona kunakirwa nemasevani People can, vanhu vanogona kunakirwa netii vanhu vanogona kunakirwa nenyama vakangotaura zvese zvese people can speak anyhow. ndosaka uchizonzwa shoko ramwari richiti That's why we hear usavimbe the word of God nevanhu says, don't put your faith on people. usavimba nevanhu Don't put your asi faith mwari on people. vakataura izwi But when God avafume speaks a word, mangwana vakati exit left You will never change. You will never leave. chimbondiomberera maoko ipapo Please pandiri make kuti room for ukavimba najehovha ava exit God mwari havabudi pashoko ravo. God is a slave of his word. Mwari muranda Whatever he weshoko ravo. says, he Chese sees to chavanotaura pass. chinoitika. ngotarisa munhu ari padhuze newe uti kutenda horizontal communication Kutenda horizontal communication. unotozonzwa pajames 2:23 ichiti akanzi shamwari yamwari abrahamu akanzi shamwari yani He was called yamwari a friend of because God. pese paita abrahamu Because aicommunicate He was always communicating he with was God. doing vertical communication. Aitaura namwari sedunga munhu. Do you know kuti chinonzi kutenda it's whatever decision you do. Do you know that what is faith? The faith is that every decision that you make. Mwari ukanga wakuita decision. When you are making a decision, Iti dai vari mwari vaiita sei. and ask yourself, if it was God, how was He going to do? Pane mumwe munhu akambondifonera akati mufundisi Someone called me and said, Pastor, toda kurova munhu zvekumurowa zviya. we want to hit someone so badly. Vanamutendera ndikati batai munhu wakomana. Then I said, hey, Bamtemera, Batai munhu ngaabatwe. 2 hours later Papera 2 hours. ndakagara pasi I sat down ndichifamba ndichitodrive ndikafona ndikati and don't I called and said, please, usadaro. somebody Don't touch ati me. mufundisi hamuna kuona ndajairirwa here ndikati Then I said, Pastor, no, this hauna person- kujairirwa jesu vanotodzosera nzeve yemunhu ari kuenda nawo kumuchinjikwa Jesus replaced kunomurovera chipikiri the kwa ear of a obva atora person who was nzeve going to nail obva him on the aidzosera cross. panzvimbo And he but put him izvezvizvi kune vanhu vane enga But now there are an people eye with for an anger. eye a tooth for a tooth Varida your head kudzosera. for my head and ndo chanetsa kereke That's patiri the problem in the kusimudza church. maoko When we are tichiti raising our ndosi hands- toti ndinosimudza maoko itai zvamunoda vanoita zvipi makapedza zvese What will God do when you have done everything? You have done it all. unotaura kuti kune vanhu vari kurwa hondo There are people who are fighting. zvezvekuti they failed to acknowledge kuti kukunda kwaana daniel nana misheki nana abhedheniko That the kwaakusiri victory of kwezvibhakera Daniel, it wasn't ndekweprinciple it wasn't kuti physical. akavimbisa The akatendeka one who promised akatitendera kubva kuisraeri akatiendesa kubhabhironi He took us to Babylon. akatitenderazve kusarudzwa namambo Allows us to be chosen by the king. akatitenderazve kubvumidzwa And kudya he allows mavheji us so that we can eat the vegetables. ngatione zvakare mugomba May he see us doing this kutenda beauty. kuna mwari Having faith in it's God. not having faith when things are good Hakusi kutenda it's kana zvinhu trusting zvakanaka. God when it does not make sense
Faith is Kutenda. trusting in God when it doesn't really Kutenda make kuna Mwari sense. zvisina zvazvinoreva. Kuno mumwe munhu akatombobvunzwa zvikanzi mapfupa aya angararama here And someone ari was asked, mumupata "Are these akati gods imimi going to Mwari live again?" He said, nechikonzero chekuti Because he matombomanongedzera has pointed at them. ndimi munoziva. You are the one who knows. Kangani patakatendera Mwari tikavaudza How many kuti times ndimi munoziva have we kana allowed kuti God pese and said, patinotaura "God, you are the one who unotoenda knows." kuna Mwari uine answer. And or else we go to God with our answers. Pavanhu vese vataurwa vekutenda, About all the people who mentioned about faith. faith is taking risk. Kutenda kutora risk. Faith is about taking risk. Kutenda kutora risk. Rahabhi dai akabatwa namambo enyika iyoyo kuti achengeta vasori chii chaitika? If Rahab was caught by that king that he accommodated the spies. Faith is Kutenda. taking risk. Faith is also doing things that does not make you comfortable. Kutenda kuita zvikuiti zvimwe zvinhu zvinoita kuti usave comfortable. Kutenda kunotobvisa comfort. Kutenda, faith takes away comfort. I loved my mother Ndaida mai vangu. and I still love her in the grave. Ndichiri kuvada vari muguva. I don't imagine ndichifuma umwe musi ndichiti mai ndaakuenda kwandisingazivi. Ndifungi one other day just going out without telling her. Udoti mama ndiri kuenda kwandisingazivi. Vangani venyu vangarongedza bhegi vachienda kwavasingazivi. How many of you can just Kungorongedza go where you bhegi don't know? kuti I'm going where I don't know. Because kune murume wandasangana naye Because I met another man who said, "Let's go." Faith sometimes need you to be stupid. Kutenda- Kutenda kunoda kuti pamwe pacho uite zvinhu zvisingamake sense. It needs you to do something without making sense. That doesn't make sense. In this season yatiri kurarama Mumwaka watiri kurarama. inoda evidence, That needs inoda evidence. scientific proving things. That needs scientific. Vanhu varasa kutenda. People have lost their faith. Unoziva kuti nyika inondikashamadza chinhu wani. I'm surprised about this world. Vanhu vanotenda kuti ningi naningi vanodanana vasina kuvaona. People believe that people are in But a havatendi without kuti seeing ningi them. anogona kuita chakanaka asina kuchiona. But they can't believe Kuti unotenga mota vanoda evidence. they Kuti want unodanana evidence nemunhu that you havadi can buy a evidence. car. Kureva kuti the devil has dropped down information Satan aisa information kuti zviri negative zvinogamuchirika, so that you can accept the zviri negative positive hazvigamuchiriki. and fail to accept the positive. Izvizvi ndikatarisa munhu abuda mumukuku ndomuudza kuti munotenga ndege. If I tell Vanhu someone who vanoti who is coming uyeyu out of the shack and tell him angatenga that chinhu. you're going to buy Do you an know aeroplane, kuti faith is fighting against reality? kutenda kunorwa Kuita nezvinhu zvinhu zviri ordinary. zvisingabatirani nereality. Upenyu hwedu mazuva ano Our lives these days huri kukuvara nechinhu wani. is hate by one thing. We are much influenced by horizontal communication Tiri more kuinfluencwa than nevanhu vertical vakati- communication. Unoziva kuti vanhu vari serious People pazvinhu are zvavo serious about their but things, havadziri serious but they're not pazvinhu serious zvamwari. about God. Unoziva kuti hakuna munhu anorega kubvisa school fees yemwana. Do you know that there is no one who can't pay his child's school fees, But munhu haabvisi chegumi. but someone cannot tithe? Kureva kuti that value yekukoshesa That zvinhu means the zvamwari value of- iri kukundwa nevalue yekukoshesa zvinhu zvedu. We are valuing our things more than God's things. Mukadzi ari munomu, vanasikana vangu vese vari munomu, makeup yake yekuchechi haiperi asi offering anoyasina. Yemakeup hazviti. They have money for They makeup, can, kana but they atotanga can't have makeup money for offering. atotanga. Unozwa chiti handina kuisa offering, handina kuisa, anorwadziwa kuti haana kuisa makeup, She will complain that haarwadziwi he kuti did not haana put kuisa makeup. offering. He doesn't feel any pain that did not come with offering. Munhu anoshaya hope kuti haana mari yeschool fees, Someone wants but haashayi hope kuti haana mari yetithe. Kureva But kuti zvinhu zvepanyika zvakatitorera nguva kana kuti zvakatikoshera Things of this kudarika world are more zvinhu zvamwari. important than things of God. Satani akabvisa uremu pazvinhu The devil zvamwari has taken pakaiswa uremu the value pazvinhu zvevanhu. on the things of God and put value on the things of the man.
handina hangu amen. Vangani venyu vanoita unhu hwaNehemia. How many of us have Nehemiah's character? Yekuti handigoni kuramba ndichidya. That I cannot eat. Handigoni kuramba ndichifara. I cannot remain happy. Masvingo eJeriko When akadonha. the walls of Jericho are fallen, Ndakunosimudza masvingo I am going to eJeriko. rebuild the walls of Jericho. Do you know kuti izvozvi zvichauraya kutenda kwedu? Do you know what have destroyed our faith? Unoona kuti muchechi 60% kana vhangeri rikadarika 30 minutes. In the church, when the preacher speaks more than 30 minutes, Vanhu vanorara. people will sleep. Hakuna anorara asina vachitamba neChelsea. But when soccer is playing, no one sleeps. Agoes. Anjenga. Pabhora munhu anenge aripo. Watching soccer, people will be cheering. Pamovie munhu anenge aripo. On the movie, people will be watching. Vanhu vanoziva rhythm city nemacharacters ayo nemaepisode. They know all those soups. Akamisa episode anoigarira. But shoko raMwari. But the word of God, rudo rwepakutanga the first rwekutsva love, kuti zvinhu zvaMwari that the things of zvifambe God may inotama. move. Unoziva kuti kukanaya vana vawe kuchechi. Do you know that when it rains, people Asi doesn't come to kukanaya church? munhu wese anoenda when it kubasa. rains, Hakuna munhu everyone goes to anorova work. kubasa kuti No one kwanaya. will absent. Kureva kuti rudo rwepakutanga Because the rwaMwari first love of God rwakabiwa naSatani. was stolen by the Kureva devil. kuti zvinhu That means zvepanyika the things of this world zvakuremekedzwa are now being kudarika respected shoko raMwari. more than the word of God. Mabasa izvozvi zvindinokutaura kuti munhu anoshaya mari yekubasa Now I can yekuchechi tell you that haashayi yekubasa. someone cannot have money to come to church, but the bus fare to go to work. Ende It's izvozvi impossible. patinoparidzira anaka. Now, as we are preaching, Ukaparidza iri rekutenda iri. when you Vanhu preach about havadaire faith, amen. Vanhu people havamuvi. doesn't. But pandichataka kuti bata mota yako. Bata zvoreva kuti zvinhu zvepanyika Things of this world zvakabata mwoyo yedu kudarika zvinhu are in zvekudenga. our hearts more than the things of the heavens. Ndakamboita rimwe gore This other year, ndiri kugarage. I was in a garage. Tichikunamatira garage. Vakomana vanoridza vakastrike. Kustrike chako kuti mari yedu ishoma. The guys Baba who are taura playing, inesu tisati taritanga kuridza. they Kuti munhu anogona play kuuya kuchechi achida Mwari. Asvika muchechi obva azokanganwa chaakafambira. When they come here, they forget what they came for. Havazi vakomana vanoridza chete. Even vamwe vari muno. Even the Unoziva others kuti who are God here, can create a shadow for you. Mwari anogona kugadzira mumvuri. God can create. Pane rimwe zuva randaimbotaura ndichinamata. One day I was saying in a prayer, Ndichiti, God, how can I function ndichiti Mwari ndingashande when sei 1, 2, 3 people are not there? kana izvi vanhu ava God vasipo. vakati, you trust in men Mwari instead vakati of uri trusting kutenda mune in vanhu me. kupfuura Unoziva mandiri. kuti unogona kugadzirirwa a shadow naSatani. Do you know that the devil can create Yekuti a kune shadow for munhu you? wekuti ukasamuona hauchadi kunamata. So that Kune when you munhu don't see wekuti someone, you won't ukachamuona pray. hauchadi kupa. When you see Kune someone, you munhu won't wekuti give. ukaenda kuchurch function asiko When you go to unofira kuti church makashota. Iwe wakaberekwa uri 1. But you were born Wakabva alone. wakauya panyika uri 1. You came in this Uchaenda world alone. kudenga uri 1. God Why was are you alone. allowing the Say devil to uchimfuta raise shadows Satan, for you? aise mumvuri Iwewe kwauri. you are an original. Where You you are are not a original. fake person. Hausi Iwe fake. naMwari muri 2. Munotoyanana and pasina mwe God. munhu wechitatu. You can Regedza do better kuti with another Satani person. akusimudzire vanhu vekuti Let zviite not sekuti kana the devil aripo raise someone for ndokunamata. you. Usatendera Satani kukusimudzira vamwe. Don't allow the devil to give you a Unoziva shadow. kuti God can raise a shadow for you. Mwari vanogona kusimudza Wekuti mumvuri. ukaona munhu achienda kuoffering wakutoendawo. When you see someone offering, Ukaona you munhu can also go. achifamba wakutoendawo. You always Ukaona follow munhu that person. achiita chinhu wakutoitawo. You always Akatenga follow that skete person. yeblack watengawo. Akatenga akachinja akaita short hair wachitawo short hair. You are a Be photocopy. an original person. Tenda kuti wakasikwa uri chisikwa chakakwana. Iwewe you are complete. Mwari anokunzwa. Tenda muna Mwari. Usatenda muvanhu. Elijah hasi Mwari. Isaiah hasi Mwari. Pastor Jiriji havazi Mwari. Tenda muna Mwari.
Kune vanhu vanogadzirirwa mashadows. There are people who Yekuti God you has start created believing in shadows. Mining vanga vasipo. Izvi hazvina So and kumira so was mushe. not there. Iwe Things are not mining okay. ava varara kuchikomba. That person Siyana goes nao. somewhere. Live here. Unoreisirwa mashadows. Unomutsirwa mumvuri. Wekuti pese you are now a shadow worship. Uchingoteerera. Nhasi kwakusina kumira musha ndinakuona nhingi. Nhasi kwakusina kumira musha ndinakuona nhingi. Can I tell you something? Kana wakuda kuenda kure. Wakuda transformation. Iti Jehovah nditarisei. Shamwari yako ikaropafadzwa nemota haisi yako. Shamwari yako ikaropafadzwa nemba haisi yako. Shamwari yako ikaropafadzwa nemurume unopembera pamuchato uchiita kick and lock. Kuhani munhu hauendi. Rega kugara mushado yemumwe munhu. Gara mushado yaMwari. The shadow of God. Tenda muna Mwari. Believe in God. Trust in the Lord. Have faith in God. Don't have faith in men. Have trust in man, in God. Don't trust in men. Vanofuma vasipo. Vanofuma vachirwara. Kana makuenda kumberi. Handei naMwari. Go with God. Kune vanhu vari kukireterwa mashado. There are people who President worship the devil is creating shadow for them. Ninganga asipo. Someone was not there. Munhu unoziva kwaarare. Unoziva kwaaswera. Do you know where he was during the day? Ivo vanhu vamwe vamunoremekedza muchechi muno other people that you vaiti respect. vemabasa akaipa. They are Usagara evil mushado yevanhu. Don't live in the shadow of Gara men. mushado Live in yaMwari. the shadow of Vimba God. naMwari. Believe in God. Kutenda kuvimba naMwari. Every Even faith when is it believing doesn't God. make sense. Don't be a follower of men. Be a follower of the word of God. Trust in the Lord. Vimba na Mwari. Kana uchimuda kai musi waanofa tikuvige naye. If you love him, then on his burial, we are going to bury together with him. Unoziva here kuti vanhu vaparara nekurarama mashadows evanhu. People are distracted because they are living in shadows. Ende kune vamwe vanhu vanogona kupfekwa zvekuti anokutakura so. Iwe uchifunga kuti he is everything. There are people who are photocopies. Unorarama mushado yemunhu. You can live in someone's shadow. Ukawarairwa unorarama mushado yemunhu. God said, you are fearfully and wonderfully made in his own image, not in the image of Baba Ningi, not in the image of the Mai Ningi. You are complete. Can I tell you one thing? Kunyange ukawimba nemunhu zvinengei, kana uri mukadzi musi welebha unoenda wega. Even akakumasaja but handi ari kurwadziwa. No matter how much you massage him, but he's not the one who is feeling labor pains. Can I tell you this? Mupenyu kana wakuenda ku next level, carry your cross. Allow the Lord to help you carry your cross. Muchinjikwa wako ngausataurwe nemunhu. Nyaya dzako ngadzisatakurwa nevanhu. Ramangwana rako ngarisatakurwa nevanhu. Vana vako ngavarege kudirectwa nevanhu. Directwa nesimba remuchinjikwa. Directed by the power of the cross. That's faith. Mwari Mwari vari kutipa mwana wako. Mwari vari kutichipa marriage yako. Mwari vari kutichipa pautano hwako. What is God saying about Job your health? anoramba. Anoti handituke Mwari wangu. Mukadzi ati tukai Mwari. Shamwari dzati tukai Mwari. Job anoti ndinovimba naMwari vamasimba ose. The Almighty. Iwe Babyloni yose yainamata chimhuru. Kusiya kwevarume vatatu vakati isusu hatisi kunamata chimwaricho. Vanhu vakawanda zvirevi kuti zvanaka. Vanovimba naJehovha ndo vakanaka, kwete vakawanda panhamba. Don't be shadowed. Be independent with your faith. Don't let your faith be carried by people. Don't be a fake Christian. Unoziva chimwe chinhu chandakaona chakatouraya kunyanya AFM. One thing that I saw that affected AFM. Dzakafira pakuedza kufoma mafamilies muchechi.
They tried to form families in the church. dzakafira pakugadzira zvimakohotsi muchechi. It was distracted by trying Kunoku to kune form vanhu the gods vatori in the nevanhu church. vavo. There were people with Vasina their own Mwari. people without God. Munomu mune vanhu vane vanhu We vavo. have people with Vekuti their own kubva people. zvaapinda kusvika izvezvi haasi kufara because pane arovha asina kuisa message. Uri musungwa vevanhu, iva musungwa waJehovha. Rarama uri muupenyu hwaJehovha. Gara uri pasi pemumvuri waJehovha. Usagara pamumvuri vevanhu. Nyamisirwa mumwe musi vanotadza kumuka, iwe uine nzara. What is faith? Kutenda chi? Kutenda muna Mwari. Is having Kwete faith in God, kutenda muvanhu. not in people. Unozviziva here Do iwewe? you know that? Ndikupe revelation iyi. Kuti Kuti pane musi wandinomuka ndakaremerwa semunhu ndisingadi kuparidza. That one day I woke up feeling so heavy Ndisingadi kuparidza. and not feeling like preaching. Why? Because ndiri munhu. Because I'm man. Iwewe neni pane patakafanana. Me and you. Chakasiyana ilevel yedu mu spiritual corridor. What But is different panyama is our takafanana. level of spiritual Zuva corridor. rinokupisa rinondipisa. Nyaya inokurwadza inondirwadza. Kana wakuda kuenda ku next level, meso ako ngaadarike mufundisi. Atende panyasha. Atende pana muchinjikwa. Ati neropa raJesu ndakaponeswa. Nemuchinjikwa ndakaponeswa. Kwete Mwari wa Pastor Jiriji, ngakunamatwe Mwari wa masimba ose. Pastor Jiriji, but God Almighty. Ndikafuma ndakafa unowigwa nini? When I wake up dead today, I'll go alone. ndoenda ndega. Izvozvo uchinditarisa kudai ndakatakura muchinjikwa wangu. When you're walking, when you're seeing me, I'm carrying my own cross. You carry your own cross. Takura uko muchinjikwa. Trust in the Lord. Raise your faith. Tarisa kuna Jesu. Look unto God. Ndine umwe munhu wekuti anogara mushado. Chinhu chauraya chechi I'm having kugadzirirwa someone living in the mashadows. shadow. Ninga handina kumuona kuchechi. I didn't see someone It's not in the bad church. to be worried, but it's bad Handina to be kushata. carried nemazwi evanhu. Kuva worried, but Don't zvakashata find kupinda manzwi evanhu. comfort in assurance yevanhu. Vamwe vanokuashua uchifa. Others can assure you, then you die. Mbodza mwe munhu wari mauti. Ngatidzoserei kutenda kwedu kuna She. Let's put back our faith Unotwa to munhu God. achitaura kuti handina kuita ichi nekuti mainhingi havana. Someone will tell you Kodenga that rati I did kudii. not do this Mwari vari because so and kuti so doesn't have kudii. it. But what is God saying? Ndiri kuhigh school ku-A When I level. was in high school, in A Ndainamata level, nemunhu ainzi Linus Chivende. I was having a prayer partner was Linus Chivende. Linus Shwende, Libert Brian Mutigwa. Libert Brian Tigwa. Ini ndairidza bhero remisa. I was the one who was. Nomwe ainzi zvina iye chekwa. Zvina iye chekwa musadzokorore mazita acho. Nomwe ainzi Mutungura. Tainamata tese. We were praying together. We were seeking together. When I was in university, ndainamata nomwe mukomana ainzi James Magura. Aiti kana kwakuda kunaya tiri musango so. Oti ngatimbomisa mvura. Ndiye akataka nestatement yekuti ndiani anoziva zvinoitwa naMwari. But patakabva kuchikoro. Takupinda munyika. Iye akaenda neuku. Ini ndikaenda neuku. Nyasha dzake dzakamutakura dzikaenda naye. Ini dzangu dzikanditakura ndikaenda neuku. Vamwe vanhu vamunovimba navo hamuzorarami navo forever. Vimbai naJehovha. Isai rutendo muna Mwari. Trust in the Lord. Vimba na Mwari. I see them. We go high school, I don't even know where they are. The one that I was with in high school, Antombo City Varikupi. Vimbai na Mwari. Believe in God. Every advice that you hear My advice is should be rooted in Christ. The moment it becomes under Christ, let's change. Let's move away from them. Chinhu chese chawanzwa china Mwari mukati here. Chinozadzisa vision yako here. Have God in it. Do you know that my people perish because of lack of information? Vamwe vacho havasi kuparara nekushaya information. People are not perishing because Majority are perishing because of wrong information. People are perishing nokuda kweruzivo rwuri wrong. Mwari mumwe musi vaindiudza God was speaking to me one day vachiti kune information and saying there is another information that you may have. It's correct,
but it's generic. Mira ndikupei ndanga mazuva ano ndikapiwa revelation Mwari vakataura neni, I write it down. Maybe the memory is slowing down or I'm getting older. Kune chinhu chinonzi sweet information. Kune chinhu chinonzi sweet information. There is something that is called sweet information. It's information that is pleasing to the ear. Information inonakidza kunzwa. It's information that is good. Information yakanaka. But haina chainobatsira. But doesn't help anything. Ingori sweet information. Inonakidza kunzwa. Zvekuti Chelsea yawina. So that Arsenal yakawina 5-0 nezuro. It won 5-0. Guys, kana uri kurara pamubhedha unorira. Even Arsenal ikawina 11. Unogona kuisa pa status kuti uri fan yeArsenal, but kana sent. I mean kana sent. Kana dzi ariuye kwauri. Zvazvinongoita kungofara wongonyewenuka wombotamba tamba. But kana sent. Kana uine murume anorohwa anoyachikukwesha. Arsenal yawina. Kana uine nzara inorara yakakukiya. That is sweet information. Nice to the ear, good to your body, but not helpful. Kana usingandifariri kunzwa unzi pastor Jiriji wakudzingwa, it's very nice information. If you are not actually my friend, then you hear that pastor Jiriji vari kurwara unogona kufara. If you hear that pastor Jiriji is sick, you can be change anything on you. Whether ndazopona kana ndafa, whether I recover or I die, masocks kumba kwako. It doesn't kana change socks anything. rako rakaboka rinoramba rakaboka. It doesn't change anything. First category of information. Second category of information. It's dangerous information. Information yakaipa zvikuru. Yekuti ukainzwa, when you hear it, it disturbs you. Inokanganisa. It affects your decisions. Inokanganisa it affects your mood. Inokanganisa it takes away your appetite. Disturbing information. Inokanganisa. But imwe yacho iri disturbing, but not directly inflicting you. Imwe yacho iri disturbing, but it doesn't directly inflict you. Wazvinzwa? Kozoita imwe iri disturbing and destructive. Inokuaffecta iwewe semunhu. Imwe inokanganisa uye inoparadza iwe semunhu. Imwe yacho hanzi iri destructive inodefense. Yamuri kutaura nemufanisi rega ndikupe mucherechedzo. Pachikoro headmaster vakanzi varwara kana kuti vafa. Tese tinotambudzika. Handiti ka? When kuti a mukuru headmaster wedu passes away, we all get afa worried. kana kuti arwara. But that does not stop exam renational riri kunyorwa. Achifa nhasi, Ministry of Education inoita make sure kuti vana vatonyora makuseni iwayo. The death of the headmaster doesn't It's stop disturbing, exams. but it does not stop anything. Inokanganisa Vachakata zimseki inoregedzwa here kuti headmaster vafa. Inoregedzwa here kuti teacher vafa. Even vakatofira muclass, kungotakura body yavo, toisa munext room. Even when he dies in the Totaura class, nevana, they after carry the 15 body. minutes, toti continue to write. Then after 15 minutes, no. It's disturbing, it's destructive, but it doesn't stop you. Saka kana uri munhu anorarama panyika, Mwari ngaakupe nyasha dzekuti pakauya information inokanganisa, you must be able to stand uchishandisa shoko raMwari uchipfuurira pamberi. And going forward. And imwe disturbing information ndekuti wani wedu afa muno. Imwe information yokanganisa kuti kana munhu ade akafa. But can I tell you the truth? Let me tell you the truth. Ukafa nhasi muno. When you die today, parufu rwako tichadya nyama. On your umwe anenge funeral, we're achitonzi going to eat chicken meat. or beef oti both isai iwe wakarara. You eat Vanhu both meat. vese vamunoona vachidonha apa vachiita kunge vari kutya chitunha ukangotenderera kukicheni uku they eat. All these people that you see falling down They here, eat. when you go Only there, the person who you doesn't see eat them feasting. is the immediate family. Chinotonzi Vasingadyi rufu madefecho. nefuneral musiyano chikafu. funeral, oh. Saka usaswera uchinyeperwa kuti I miss you vanhu vaMwari vari kukumisa vari kutoda nyama parufu rwako The iwewe. one who misses you, they need meat on your funeral. It's information. Ndiri kuuya. Kune general information, though correct or wrong, ingori general information. Pane information Ingori general. Iyo zvinhu ndakaona vanhu vachiteedzera Trump. Shamari unofollowa Trump, a trillionaire.
You follow iwewe Trump. usina 2 rand paoffering uda kuuya ne10 rand don't have 2 yasakara wopedza 1 hour usingaverengi kosi uchitarisa Trump kudai. Trump anopenga ukoma. Iwe ungataure zvekupenga kwaTrump. Iwewe une TV ine dumbu. Ndioda kutaura zvaTrump. That is generic information. Haina zvinokubatsira. Hausati wakugona kuprocessa statement dzaTrump. You can't even process. And the devil has taken social media. Unoswera uri pamareos uchiona vanhu vachikisana vachidai uchiona vanhu vachidai iwe uchingodai musoro ukadai musoro ukadai musoro. That's general information. It doesn't help you. People are taken away by it. Zvava nezvinhu zvamunatati amunanga kwaiti agarwa riti. Iwe wadi kumbotaura zvokuti mubhedha uya uiti. Wadi zvekumbotaura kuti masokisi aya haiti. Say things that you can change. Say things that can impact you. Use faith to correct things. Kutenda kugadzirisa zvinhu. Pano mwe munamato wandakamboona pa status yenyu. I once saw another prayer on your status. Mufundisi vachinamata. Pastor praying. Vachiti Mwari komborera iwo mwana wangu musikana uyu. And saying, Siyana ine murume wake. Bless my daughter and don't forget about her husband. Because haafungi. Because he doesn't think. Olevo haana. He doesn't have O level. Haadi kumuka makuseni. He doesn't want to wake up in the morning. Munamato. It's a prayer. Mufundisi muri kuti but munamato ndovuka munozviona pamasocial media vamwe vacho ndi munozvigadzira. Chii chine chaitika? What will happen? Vanhu vari kuti ane problem. There are people when there's a problem in the house. But state house. But they are, that is general information. The state house. And ukabirwa naSatani unoita 4 hours uchiteerera news. News, royalty news dzinoteererwa nemabusiness makers, nemabusinessmen. Kwete iwewe usina sound. Unodzibi. Zvekuziva kuti dhora rakwira kana radzika riri kutrade nemari iwe usingambobati kana US, usingambobati kana pound, unoswera uchiteedzera exchange rate. Unoidi dzidza kuti kune chinhu chinonzi information, inonzi juzi racho hauna weather report unoidi. Ingopfeka zvawagara uinazvo. Anotsvaga weather report munhu ane juzi kuti ndobuditsa refu here kana pfupi. Kana usina siya, it's general information. That's information. Information. Kozoita chinhu chinonzi good news. Ukaverenga kuna Luke. When you look from the book chapter of number 4, chapter 4, 18 and 19, you know, I've brought good news. So that the poor, that is what we call good news. That is what we call transforming news. That we call life-changing news. Kuya ndotaura kuti Nyamunga, uri kuziva here iwewe kuti pane course yekuti ukaita 6 months unenge wakuqualify pacritical skill. What shuwa mudhara inonzi chi wonodzidza 6 months woenda kuhome affairs wonoapply. That's now transforming news. That's now good news. Something that has a meaning to you and that has a meaning that transforms you. That is good news. Iyo zvekunzwa kuti hanzi mai mugando vanzi nemurume wamusadzoke kumba zvine inini. Ende ndinotoziva kuti wane mwana muteenager. Wakambosvika sei pamateenager? Unodzara kuna vanhu vanotukana every day but next year vane mwana. Vane vachingokupai news iwo wodzokera murudo, wokupai news wodzokera murudo, wokupai news wodzokera murudo, wokupai news wodzokera murudo. Imi muchifamba naro muchipemberera iwo achidana zvekuti dhu. There are people who are just giving people news while they are going forward. Indine makapu ekuti ndotozoti wakatsunyana musiyo unoona wakaisana pastatus. Saka zvavo zviri kufamba nzira dzekudanana nemadananirano dzinosiyana. The way of loving is different. Kune wekweda akati hanzi uchingoukura tsvakai mari. Kune chinhu chandau kudzidzisa, rega kushandisa chechi kutsvaga shamwari. Shandisa chechi kutsvaga mari. Shandisa chechi kutenga mota. Shandisa chechi for good things. Shandisa mavhaya kutenga chechi. To use your needs. Shamwari ukaenda ku UK. When you go to UK, in 2 months teta kukangano.
After 2 months, you will be. Do you'll you be a know different kuti munhu person. wese anokuudza kuti anokuda? Everyone who tells you that he loves you, Muri kuexchangea zvinhu. you're exchanging things. Basa ngaripere unoti vangani vanotaura nei. If you are jobless, Unoziva kuti kana not vakasimba vanhu enough of people will havatauri. talk to you. Ukaonda vanhu vanotaura. When you're strong, people will talk to you, but when you go thin, hey. Mwari atibatsire. May God help us. So information yatiri kutsvaga. The information that we are looking for. We need to find useful information. Tofanira kutsvaga And information ignore inotibatsira. generic information. That's generic information. Pane munhu akandiisira message. Someone sent me a message. Akati And said to me, mufundisi munoti chii Pastor, what do you say neguest yainvitwa kuAFM about the guest that was invited in FM kurufaro? at Rufaro? Ndikati wadii kubvunza vainvite? And I asked them, why did Because you I ask the one don't who have invited control. you? Nokuti ina handina simba. Ndoda kutorara mangwana I want to ndauparidza sleep. zvekurufaro handisati ndapa level iyoyo. I'm not an overseer. I don't make decisions. Handiti sarudzo. Even ndainda ndiripo ndatongovateererawo. Even when I was there, I also going to Pamwe pacho listen. unopedzerwa nguva uchibvunzwa opinion isina basa. Sometimes you people waste time on waste your time asking for your Vanoimwe opinions. hama yakandibvunza zvikanzi munofungei? And others Nhingi says, nanhingi vari kudanana. What do you think? Ndikati So and vari so are in love. kudanana. Pakudanana vanofanira kudanana vari 2, havadanani vari 4. When they're in love, they must be in love. Like both of Nandichifara them. hangu ndichiona crew ichipresenta. I was happy when I saw Kati the kake crew chipiri presenting. kake chitatu ari kuziva zviri kurongwa naMwari ndiani? Imi muri kutarisepi? Teerera ivhangeri. Ndatoona kuti hembe dzacho kuti ikoincident kana kuti chii dzangomecha mecha. Muriko here mai? I won't interpret on that one. Yeah, don't interpret. Ini ndangoti tengai matickets vamagwenzi havamo munomu. Ndikunzwei muchizvibvunza kumba ndinokuisai pasi peshamhu. Zvekuchechi zvinoperera kuchechi. Imwe munhu anotorwadziwa. Isu toda kuti vanhu vadanane. Ndada kuti vanhu vamuke, ndaona kuti vanhu vanga vanyanya kuremerwa. But vanhu vanosangana patsime. Vanhu vanosangana kuchechi. People meeting on the Vamwe wall. vakasangana sasecretary nachairman. Asi vane vana. Vamwe vakasangana murestaurant. Imi makasanganipi? Vamwe vakatosangana mujeri. Vamwe vakasangana pamagitara apo. Iko kupresident ndochibikuno zvinogona kungobuda uko. Handisi kuti ndiri kurota here, but pane mamwe maungiro unongochikuona kuti apa pane zviri kuitika. But denga richingotibatsira tichienda kumberi. Ndiri kuprofita, handina akataura nini. Ivo vari kuziva zvandisi kuziva. Muchatsanangura. Kunyanya ari kusekerera, iwo uri kusekererei ndichakubvunza. Alright. Iyo musarambidze vasikana nevakomana kuuya kubhendi. Pamwe pane chiprofita chinozadziswa musi wa12 September. Alright. Let me finish with faith, this one. Then Then we are going to pray. Matthew chapter number 7, verse 13 to 14. Unonzwa Jesu vachiti, Jesus says, suo rakafarukana the wide gate rinoenda kurufu. leads to Suo death, rakabatikana and the thin gate, rinoenda the kuupenyu. narrow gate, Pane chinhu chiri leads kukanganisika to life. mazuva ano. There's something. Chekuti kwakawanda vanhu ndokunonzi kuri correct. But Mwari havashandi nemanumbers. Mwari vanoshanda nemaprinciples. God doesn't work with Kwakawanda numbers, vanhu but when the principles. principle is good, kuri right. Kwakawanda vanhu when the principle is wrong, kungori wrong. So what works in the kingdom, it's not about numbers. It's about the correct principle. If Chinokosha the, muumambo, asi manumbers, but if maprinciples. the principle is right, Kana maprinciples God akanaka, will bless. Mwari But He vanokomborera. doesn't respect numbers. Asi avakoshesi uwandu.
tarisana nomwe munhu mumuudze kuti hanzi naJehovha chimbokoshesa zvakakosha zvaMwari. Okay, let me read this, then I'll close. I wanted to teach today. I'm not a good teacher. Ndozodzokera kwandakajaira. Obedience and trust in God's plan. It is a testimony that you are practicing faith. Obedience and trust in God's plan. It is evidence of faith. God still uses situations and abilities to accomplish his purpose, demonstrating that obedience is core to faith. Izvi zvinoratidzwa nemurume anonzi Joseph. Aive nechiroto chekunoita mambo. Joseph is a dream. But pakati apo, But along the way, paive nemiedzo yaaifanira kukunda. there were temptations that Because they were supposed to obedience overcome. Nokuti kuteerera kunobatsira kuti faith helps faith izadziswe. to be fulfilled. There is no faith minus obedience. Hapana kutenda. Kuteerera kunokunda chibayiro, ndo panozadziswa kutenda. Faith is advocating for others. When you practice your faith, it shouldn't be that you are endangered, but pamwe pacho you are helping others. Munhu anonzi Esther, kwaanga ari kwamambo, kwanga kusina reason yekuti paiurayiwa maJudha, Esther aiurayiwa ari mukadzi wamambo. But Esther went on fasting, not because she was threatened, but she was advocating for his people. Kune kutenda kunoshanda pamunhu asina kukanganisika, but akatakura vamwe. Amen and amen. Esther's bravery in revealing the plot to destroy the Jews, saving the nations, highlighted the courage and faith in leadership. When you have faith, you need to have courage and a leadership quality that is not selfish. Kutenda kwezvokwadi akufana kunzi inini nevana vangu nemukadzi wangu. No. Moses kwaanga ari kwaJethro, ukaverenga kuna Exodus, anga agere zvakanaka, aitonorwira vari kumashure. Saka pamwe pacho Mwari anokupa kutenda, kwete nekuti une need, but nekuda kwekuti ane vanhu vaari kuda kusimudza. Mwari okupa kutenda nekuda kwevamwe vanhu vaari kuda kudi kusimudza. Kureva kuti kune vamwe vanhu vanofana kutenda vachisimudza vamwe. Are you a vessel? Are you willing to be a vessel? Ukatarisa murume anonzi Zakeo, his commitment to give his possessions. Kana wakuda kutenda pamwe pacho you need to release what you have. Zacchaeus paanosangana naJesu, when Zacchaeus met Jesus, anoti ndinopa half of my possessions to the poor. I give my Ende half of my kukwira possessions kwaakaita mumuti ine sycamore when he tree, claimed on the tree, airatidza kuti he is humble. he was showing his humbleness. By his stature in life, Nekuda kwezvaanga ari, aisagona kukwira mumuti. he was not able to Pamwe pacho climb kana the tree. vakuratidza kutenda, When you are showing faith, you need to be humble. unofana kuzvininipisa. Haugoni kutenda Mwari You cannot believe in wakazara God nekuzvikudza. with full of pride. Life transforming missions, pamwe pacho you need to give something. Kutenda hakungouyi Kuchinjwa muupenyu, wakaba. pane zvaunofana kutopa. Unozonzwa Jesu achiti You hear Jesus kumujaha saying mupfumi, to this rich man, iunza zvinhu zvepfuma yako yese kuna She. bring everything that you have to God. Akabva aenda akaramba. Then he refused and Mwari went away. vakati zvakaoma And kuti God said mupfumi it's apinde difficult mudenga for a than rich kuti man. mbongo, kuti an elephant ikwane paburi retsono. Kureva kuti pamwe pacho chiri kutitadzisa kuva humble. It means the what makes Kutenda us not inyaya to be humble. yepride. It's because of pride, kuzvikudza. Imboudza munhu ari padhuze newe kuti ungakwira mumuti here. Will you climb in the tree? Ungakwira mumuti here. Will you climb in the tree? Unoziva kuti pane pamwe panhu pekuti patinoti tapedza kuita service, In circumstances when we finish this service toti ngatitakurei vanhu and we say, no, let's carry people vasati varopafadzwa nemoto.
Those ones who haven't yet bought kune the car. vanhu vane mota dzavo There are people with cars vanokudza kuti ikaenda kwakati treka inondinetsa who tell you that my kureva car kuti won't go in pamwe certain pacho places. unenge wakufila kuti other people are too low You sometimes feel even that to be vanhu closer vari to you. pasi kuti vasovere padhuze newe. Pamwe pacho kutenda kuri kungoda kuti zvideredze. Sometimes faith needs us Pamwe to be pacho humble. kutenda kuroda kunge wati ngova humble. In other Murume times, anonzi we Zakeo need to be anotokwira humble. mumuti. Zacchaeus had to climb a tree. Imbo imajena yemunhu akaita seni. Just imagine a person like Mukandiona you ndiri mumuti umu. in a tree. Hamuti chechi yarasika here. Won't you say, the church is Kuti lost? mufundisi vari kukwira mumuti ko vakadonha. The person is in the Saka tree. ndiani anofanira kudonha? Who is supposed to fall? Muri kureva here kuti kune mumwe munhu asina basa anofanira kukwira imomo. Do you know that? Are you Koita saying mumwe there is munhu ane someone who is basa useless who asingafaniri must kukwira climb the imomo. tree? Pamwe pacho chiri kutitadzisa kunamata Sometimes Mwari. what Inyaya yekuti makes us not to tazvikudza worship kusvika God, palevel we are not humble, yekuti zvimwe zvinhu hatichaiti. that we can't do other things. Pamwe pacho chinoita kuti tirarame pamapromises aMwari. Sometimes what makes us live in God's Are promises? we willing to give Tiri kuzvipira here kuti tipe chatinoda? what we want. Pane giving yandakaona inoitwa nevanhu vakawanda. There is a giving that I saw in other people Chandisingachadi, that I don't like. I give away. What I don't like, I give. Ndinopa zvandisingachadi. Kune imwe hama yakambouya kwandiri ichida kuti ndiinamatire. There is this person who came to me asking for a prayer Ndichiri kuparidza kuOrange Farm. when I was praying in Orange Farm. Ndafara pana ataura nezveOrange Farm There pakati was pedu. someone in Orange Farm in our midst. Akanditi mufundisi ndaropafadzwa Then he nemubhedha. said, Pastor, I was blessed with a bird. Ndikati wabvepi? Then I asked, where is it from? Vanzi Where murungu did you get it? aitourarira. Oh, it was used by my mulungu. Ati chidzokera haachaudi. And he doesn't need it anymore. Ndikati hauna kupiwa. Then I said, you were not given, Atiza inonzi cost of dumping. but he dumped you this thing. Kune vamwe vanhu vekuti pamwe patiri tino zvinhu zvatisingachadi. Others, they are Ndo things that we don't- zvatinorasa kuchechi. we just throw them. Giving is giving something that costs you something. Kupa chinhu chinokosha. Unonzwa Hana achiti kana mukandipa mwana, Hannah says, when you give me a son, I will give back to you. ndinomudzosera Haana kwamuri. kuti mukandipa wekutanga, He didn't say when you give me the mukandipa first wechipiri, and the second, ndichakupai wechitatu. I will give you the third one. Kune munhu wese ane mwana, Every person who has a child, first born ine zvainoreva. the firstborn means Vangani something. venyu vanotenderana How neni. many of you Zuva believe raunoita a mother or When a you become father a mother or a father, kekutanga your pane first- panorwa hana yako. your heart beats. First time yandakaona my daughter, When I saw my daughter, the mother was drowsed with these things they give them when they deliver. mama vanga vari Oza madzimai. ndakafriza ndakatarisa pachimwana changu. I So froze that when I was Mwari maita looking at my henyu, daughter. now I I'm say, a God, father. Thank you, now I'm a father. Wobva vati kuchinhu chakadaro ichocho, Then you say to that Mwari thing, ndaakukupai. God, I'm giving you. Ini ndodzokera pandanga ndisina. Then I go back where I didn't have anything. So pamwe pacho patiri kuti faith, When we say faith, are we willing to give tiri kuzvipira here kuti what tipe cost us something? zvinoita kuti tisarwe Hakuna tisina munhu chimwe chinhu. anotenda No one will have faith asingapi. and don't give. Ini ndakaona pachinhu chinonzi tithe. I saw it on tithe. Wamana tithe imari yakawanda. Tithe is a lot of money. Tithe. Pane imwe kuti ikabuda unotofunga kuti dai ndiri kubhadhara bhondi. Dai ndiri kubhadhara The other men that we chakati. tithe- Dai ndiri kubhadhara chakati. But kana waakuda Mwari, But when you love God, you give not because I thank you. unopa You kwete give because you ndakubaya. love. Unopa So nokuti faith unoda, is kutenda, giving. kupa And giving Nokupa- faithfully. kwakatendeka. Ndaitaura nomwe mwana wangu. I was speaking to one of my daughters. Mwana wangu this one was a son. I was speaking to one of my sons. Son. One of my Ndikati sons. shamwari wakuenda kubasa. And I said, now we are going to work. Zvikanzi yes. Then Ari munhu ari munhu. akabvuma. Ndikati iri kukwana here. Then I said, is it enough? Zvikanzi inotouya Then I said, yakapera. Ndikati wakuona kuti vaikupa mari uchikura. You see now I was giving you money Vavasina when you were growing. vaisacrifice They were kukupa. sacrificing Vakati venyu vanotenderana neni kuti mari yako inopinda yakapera. Kuna anopinda yakasara. Mari yako kangoziva kuti i50, i20, i10, i5 ukabata peni unonyora bepa woisa pasaidi, wonyorazve bepa woisa pasaidi, wonyorazve bepa woisa pasaidi kuti ibalance. Kunyepa here
The salary is So not in enough. that, kune vese vaya vari kubatsirwa, don't ever think kuti kune munhu anayo. Munhu The wese ones- anokupa ari kusacrifice. Everyone who is giving you sacrifice. So that sacrifice, akuna munhu anokupai nayo. Kutozvipira, no one gives you because they have. Ndozvandiri kuti kana taakuda Mwari, That's why I'm we saying when you need love to God, show it by Tofana giving. kuzviratidza nekupa. Faith is giving. And Kutenda hakuna munhu kupa. anoropafadzwa naMwari No vasati one- vamuedza panyaya yekupa. God won't bless anyone before they tasted him on giving. Abraham anonzi ndipe. Iyeye one ndidi ndipe. God says, no, give me that only one. Unoziva kuti mweya wekunyima ukakubata unonyima kana mukadzi wako chete. Bvunzai isu tinogara mucounseling namai vari apa. Pana vamwe baba vakati mufundisi hamuzivi mukadzi wangu. other Ndikati man said, anoita "Pastor, you don't sezvikanzi know my wife." anodya kunge chipfukuto haamiri. My wife eats too much. Ndiri kuripita mazwi andakanzwa mucounseling. I'm repeating the words. Wobva waziva kuti vanhu ivava havadanani. Then you see, no, there's Kana no- vanhu maakudanana unongochinzi ndivedzere. Ndivedzerere. Muri kuda samo. Ukanga wakunzi chipfukuto ka. Ndiani akagara padhuze nechipfukuto? Vamasiniri. Zvinobuda here izvozvo. Kuti munhu iye anodya mufundisi. And this person can eat. So what am I saying to you? Ndiri kuti Kupa kuna Mwari, it's Giving to God. evidence of your faith. Chiratidzo chekutenda Kupa kwako. kuna Mwari, it's evidence of trusting God. Giving God is the Kupa evidence kuna yekutenda kuna Mwari, Mwari. Giving to it's God evidence of Chiratidzo. depending on God. chekudependa kuna Mwari. Abraham anoti regai ndikupei mukaka wakakodzwa, Abraham is saying, regai "Let me give you ndikupei sour chimhuru milk chakakora, and a regai calf. ndikupei." So Let me when give you you all have these things. faith, you give. Kana une kutenda unopa. Yo, I am a bonzo chaiwo. Gideon anototi kana muri Mwari garai ndikugadzirirei. But sei mazuva ano tiri kunyanya kutya. Why are we afraid nowadays? Okay. Faith is increased by information. Faith is decreased by information. Faith is increased by information. Faith is decreased by information. Kutenda So when kunowanzwa. you receive Kana faith, ukagamuchira kutenda. when you receive misinformation, Kana ukagamuchira it information. either decrease you Inogona or kuku- increase you. Inogona kukudzikisa kana kukukudza. So you need to manage the information that decreases you and increase the information that increases you. Kune vamwe vanhu vari poisonous vasingafaniri kuchengetwa muupenyu. Kuna vanhu vakaipa who cannot be taken care of. Ndaitaura nomwe mukoma wangu chiti ningi anobata mushonga hatisi kumutengera mapiritsi. Ndikana mukoma wangu, one person has to buy those pills. Because kana iye achibata mushonga wacho usingagoni kuti atenge mapiritsi eBP. Saka haushandi zvemushonga wake. Isu ngatichimuratidzai rudo titi isa hatina mushonga, tingori nemari yemapiritsi. Iye oenda kun'anga otoona tiri vapenyu, tomupa mari yemapiritsi, oenda futi kun'anga nemari iya, tomupa futi mari yemapiritsi, ndikoti azofa atendeuka. Ende ndaiudzwa nemunhu anomwadoro. Woona kuti pamwe pacho patiri kuuya kuchechika tine information iri kutotipa kureva kuti uyu chidhakwa hachina fiye, isu tine muna Jesu tisu tine fiye. Faith is the opposite of fear. Kunewo munhu anofanira kuva neinformation. Vana baba nana mai, pakutenda kwedu, nhasi I wanted to teach. Kana uchazoita a hero or a heroine of faith, When you are to become a you hero, need to give. unofana kupa. You need to overcome challenges. Unofana kukunda You need ma-challenges. to increase vertical communication. Unofana ku-increase And kutenda your kwako. ways and your words Nzira must dzako be nemashoko ako. influenced by the Spirit more than Unofana men. kuti chibva kuna Mwari, kwete kune vanhu. Ndogona kuudza baba kuti endai munodai kumba kwenyu. Vasati vaenda ngavabvunze kuti dai vari Mwari vari kutaura vati. Because he does not condemn, he does not punish, he does not kill, he does not envy, and he is not jealous.
ukaona munhu anokuudza zvinhu zvinorwadzisa mumwe munhu, mabva pavertical communication. Ende vanhu vaparara nemazwi edu. Mwari ngaatibatsire mangwanani ano. Timboda Mwari tirege kuda vanhu kudarika Mwari. Ngatidei Mwari kudarika vanhu. Let's love God Titraste more Mwari than men. kudarika And trust God vanhu. more than men. 6 Hebrews 11:6. Inoti those who seek the Lord diligently. Or rimwe racho robva rati seriously. How do you seek the Lord? Unoda sei Mwari? Munotaura kuti Unotsvaka chechi sei Mwari? yajairira Mwari. Even patinodaidzira altar call. Kune mumwe munhu anouya asingambozvikoshesi. Kune mumwe munhu wekuti nhasi anga achitaura zvakaipa about the church asi anongouya kualtar call. Kune mumwe munhu wekuti haana kutombokonfesa anongouya kualtar call. Ngatikoshesei zvinhu zvaMwari kuti kutenda kwedu kuzadziswe. Alright, ndapedza. Regai ndiende last segment. Mwari avachitibatsira. Mangwanani anoda kuti mumwe munhu ambonamata. Angoita munamato uri simple. Wekuti God, I want to hear you more than the way I hear men. I want to trust you than to trust people. Ativengi vanhu, atirwi nevanhu, atinetsani nevanhu, atitire vanhu utsinye. But let's trust God more than men. I was praying so hard this week about finances. I wanted God to raise other people. 2016, 2017, 2018, I was praying more for people to prosper. And some prosper, some didn't. Some receive miracles. But pananga ndichinamata, Mwari anga achiti raise people who are sincere to them, to me. Tinombonamata nevanhu. I know kuti madhimoni anonakidza kunamatira. Vanombonamata chinhu chinonzi sincerity. Mweya wekurevesa. Zviri nane uite mistake uchirevesa than uchinyengera. Just that sincerity, that spirit of honestness. Because God is a rewarder of the faithful. Ndambonamata chinhu chinonzi sincerity. Kuti kana chiri chegumi ngachirege kuva cosmetic. Ukati kumunhu unomuda revesa. Ukati kuna Mwari unovada. Unoza Zekewa akakwira mumuti just for the sake to see Jesus. That appetite of doing good. Kune vanhu vekuti they served diligently. Kusvika zuva raakafa vanhu vakati ngaamuke nekuti aitiitira zvakanaka. The church ngairege kuzara nema-fake people. Ngairege kuwanda ma-numbers asina meaning. We just want to pray for sincerity. That faith, that unwavered faith, that communicate. Unototi pane mumwe munhu wekuti unototi dai agara hake kumba. Because paanoya kuchechi kwacho, he causes more harm than good. Let's have Christians that causes good more than harm, not harm than good. Pane mumwe munhu wekuti akataura ari kutouraya more. Munhu achibva muchechi munomu anopedza 30 minutes 1 hour achitaura zviri negative. Zvekuti pamwe dai anga asina kuuya, dai asina kutadzira Mwari. Because azouya akutotadzira Mwari arimo. We want to pray for sincerity. Let us be sincere. Let us be faithful to God. Let us not worship other men. Let us not raise the bar for men, but let's raise the bar for the cross. Aiparidza kurevival kwandakaenda nezuro. Aiti, where did the first love go? Yokuti waiti ukanyeya munhu wairohwa nehana. Ukanzwa pari kuitwa makuhwa wairohwa nehana. These days it's normal. Pane zvinhu zvatakungoti zviri normal. Ngatimbonamatira chinhu chonzi faith. Kuti information yandinayo ngairege kuva dangerous to the life of the next person. Information that comes out of me ngainovaka mumwe munhu
irege kumuparadza. Munhu akauya kwauri ngaadzokere kumba ave nani, kwete kuti atswanywa. Pamwe pacho ndinombonetsana namai mufundisi pakutaura kwedu. She may discover something that I did not tell her, and she will ask me, why did you not tell me? I've learned kuti if information is destructive, papacho unotariswa kuti okay, I shared information now just before eating, munhu achadyi, munhu acharara. What if I withhold the information? Munhu odya, munhu orara. After all, haagoni kurivhesa zvataurwa and haagoni kuzvichinja. Why am I sharing the information? The information that you are sharing, is it helping a person or is it destroying the person? One person came to me and said, munhu anonzi ningi ana kumachua agoni ichi ne ichi ne ichi. Ndikati waita zvakanaka wandiudza. Asi rega ndigoona kuti ndoita sei. You don't go to a person onzi uri kupfeka sehure. You don't do that. Kungonozevezera munhu. Iwe. Unoziva kuti pakati nepakati tinoita zvakati nezvakati. You don't really need to repeat any negative words to anyone. You don't really need to send someone to sleep in anger. These days, even mwana chaendika vhiringana naye, asati arara ndonotaura naye, ndoti paya pana ndichitaura. Next time kana kuita zvakati, do this. You hug them, you kiss them. Ngavarare vasina half burden. Ngavarare vasingatyi. Ngavarare vasiri in fear. Bible ropa rati kana makuda kuona Mwari, yananai nevanhu vese, musachemedza vanhu. Ndombona matira chinhu chonzi sincerity. Mwari ngavaite minana pakati pedu, kungoyanana nevanhu. Pamwe pacho pride is taking over. Kungonosvika kuti kuna maisa nyamawe, paya patapindurana kuladies paya, ndichitiita chakati, aunondinzwisisa mudikani. Ndinokuremekedza, ndinokuda, ndichingoda kuti tikurumidze kuita zvinhu. Kuti angorarawo akarerukirwa, angorarawo asina a heavy heart, angorarawo asina a wrong perception. A true believer does not seek to fix. Faith. Abraham akatorerwa mafuro akanaka, akasiwa na Lot, aterwa na Lot, but aingoramba achiti komukawana 10, komukawana 5, komukawana 7. He didn't really want Lot to be destroyed. Irregardless ekuti Lot akanga apanduka, but he still loved him in rebellion. Do we love people that have rebelled? Do we love people that has done wrong to us? Do we love people that have made mistakes? Do we love people that have erred? Do we love people that we have a misunderstanding with them? Or we are praying that they die? A sincere heart attracts miracle. A sincere heart attracts things. A sincere heart attracts us for God to hear us. Gideon, unochapwa kushanda kwa Mwari. Gideon nana Meshach avana kunamatira vanhu kuti vafe. Vakangoti Mwari tirwirei. Pamwe pacho you just need God to transform your life, to turn your life without really causing pain to the other person. I want us to pray for sincerity. Kana kuine munhu ane boldness yekunamatirwa neni, anoti mufundisi, I just want to be sincere in what I do. I just want to pray for you. Handisi kuti une zviri wrong zvauri kuita, but I just want to pray for people. I need that heart of sincerity, that I desire to do good, that I desire to hear him speaking to me. Kuti chese chandinoudzwa chizadzise umwari. I just want to pray for you. That's the outer core yandinayo mangwanani ano. However, I just want I want to be sincere to myself, to God. I want to hear you, Lord, speaking to me. In Mwari, I want that vertical communication. Yekungo kunzwai mchitaura, ndireke kuwana chinu. Chandinoita, chiri retributional, or chiri, I just want a sincere heart in me. That's all. Tovadaina kumba. Kutenda kwangu ngakuwe horizontal. Vana Gideon avana vakangoti Mwari ndinzwei. Faith comes by hearing,
hearing the word of God. I just want that sincerity. Kungoti Mwari inini, I want to be sincere. I just want to be. Even in the mistake, I am making a mistake, not because I want, but because I just want munarungoti Mwari. I want to be faithful. I want this faith. When Abraham, Rahabu chakamubatsira, unhu wake wanga usina kumira mushe. But akati, I want to be faithful. Antovavimbisa akati mukarara pano, hakuna anokubatai. Mukarara pano, pano bvunzwa kuti wawaona here, anoti havana kudarika nepano. He was sincere and faithful to her word. Mweya wekutendeka, kuti I will be faithful to people. I will be faithful to you, Lord. I will do what I need to do as a man. I need a sincere heart. Unozodwa David achiti, create in me a new heart. Ungoti Mwari, mweya wekunyengera ngaubude mandiri. My yes should be a yes. My no should be my no. Zvandabvuma ndabvuma, zvandaramba ndaramba. Ngaku itwe kuda. Uya